ndokufonera back, ndokufonera manje ndokufonera. Hi Messi. Right. Tadzoka guys, tadzoka. Right. Tadzoka. Guys, munhu angachifona kuinda ndakangamwa ini guys yeye kufonegwa yakawandisa ndakangamwa. Iwi yanga achifona uyu. Inoda kutanga yaitwa kuseri because yakaipa. Inoda kutanga yaitwa kuseri nyaya iyi because uyu andifonera mukadzi. Ndikataura naye ndipo uzotaura nemurume wacho. Tozovasanganisa. Animona tozofamba nenyaya yacho. Anditi mashona saka na iafona wena ndakanga ndataura inyaya itori inoda kumboti mbotanga ndataura nemukadzi ndamunzwa because nyaya yacho ndatoya kudhara kwandiri ndanzwa but I need to from the actual people kuzwa nyaya vari separate then ndozovabatanidza saka hi Lucinda, miss you my sister. Saka right now tapinza ishi inyaya inorwadza anditika this is the first time this person is ndike kutanga kuvhura moyo wake achitaura nyaya yake kubva inandisikuizivawo asaka ngodinyorera kari kadimbu anditika how are you ma'am ndiani kunyaya zviri nasi kuita kudibuka kudai kwakanaka ndiani uyu anmona dzoka fambai guys pucha tegai vamwe titange so guys we don't judge, we listen, we don't judge. Andika tinoteerera hatijudge andizvo tinoteerera hatijudge ukajaja nokuisa kumachu wozodzoka next time kamujaja toisa kumachu miraiti tiningire kune vamwe kuti andivapa ari kunyora wa right ndamirira kuti mutegane guys tiuye mutegane tiendi ndamirira kuti mutegane yes Mashia, thank you Mashia. Brooks ne 40 stars, thank you Mashia. Thank you Mashia mfana wangu Mashia Deben kusara shamwadi waita sei zvena imashi utosara shwa vanhu tatowe kuma advance stage kuronga kudai zviri kufamba sei fambai guys tatowe pa 400 hande tisvike pa 500 tibve tatanga vari kunyora message singaperi avo kuti ndivapa manje vachazoya ndafona ndatofonera munhu zvotanga kutonetsa right today pa 420 hande Jerita, thank you for 20 stars. Thank you for appreciating me. Hande guys, tateba 440 hande guys. My name is okay. 460. Tapa 460. Tapa 460 hande. Tapa 460, 478, 478, 479, 481,
kwai 557 asi yangu iri kumasure nokutula iwe ikuno iri kuti 481 481 hande tisvike pa 500 guys, hande tisvike pa 500 hande 490. Hello. Yes, my dear, how are you? Hi, how are you? Did you write? Could you say? Could write. Zoom is okay, it's hot though. And did you go? Hey, Jane, you to peace by Boko Jane, you scan. It gets too hot. And did it's okay. Hey, right. Tiripa life panapa taungana. Sekuti wakati ndine secret yandisati namboudza kana munhu yandikuda kuti ndire taure ndire kwigwewo. It's for the first time I'm saying this, so I was telling people kuti we listen, we don't judge. Hi Sisonya, we don't judge, we just going to listen and we don't judge people here. Tochema nevanochema, tofara nevanofara, toshungurudzika nevanoshungurudzika. Saka the floor is all yours, you can start. Monyatsofamba nenyaya yenyu takateerera zvedu. Okay. Hi everyone. Okay. I won't say my name. Yeah. But I was at school with Sisimeri Kurijinamundi there, but I'm sure if she looks around, she will know me. But anyway, okay, I've got this thing which happened Kwantiri. Back then, ndakakurira Gweru as well, but kataka kura territory man tatisingagari kumkoba kwagara most of the people, but anyway, let's just listen to my story. Taigara kuLundi Park. Lundi Park, South Downs, the posh side of the elite people they could be, especially time yedu yaya mairema kai mairira mamuri zvituna zvekudance. Remember Nana Catherine Machaya. Yes. We're actually in the same booth in Coco. So growing up, we were 4 kids, but my mom ndoranga vakabudirira kwanga vakarorwa, so vakabva vatorawo vana vasisi vavo vaingofambawo nenyika vachingoita vana. So the eldest mwana wasisi vavo aigara nesu, saka taitongoti ndiye first born, but anga asiri zvake, but anga ariye mukomana mukuru. So 10 yananda grade 2. This already back primary. I didn't know what was happening. So I ngondidana mu room to opoita zvaindaneni. I think anga kuma grade 7 ikoko. Kuma grade 2. Oita zvaita neni. So ndisingazitoziva. It went on for some time until ndakuma grade 4. But because inini ndinanda kuto, I remember I think they told Bohenda kwari. Nomuti nditezvazvia. Unosingazivi uri mwana zvaitokunakidza wototi ndiite zviya. Saka takazoonekwa nemunin'ina wamama vangu, ndo vaigara nesu pamba, because munin'ina wamama vangu anga asina hake kuenda kuchikoro, saka ndo vaingoita mainini vachingogara nesu vachingoitawo mabasa epamba. Saka vakationa through one of the bedroom windows, because kare vanhu vanga vasingaisi mavless curtain saka takavhura mawindo, saka mbaona ndobva auya, saka iyo akangoreacta, ndobva ati okay, ndobva akazotistopa. Saka I remember takadzoka baba vangu basa, baba vangu aishanda NRZ, ndoyanga iri kacompany yemaelite time iyoyo. Vakauya time iyoyo nanda grade 4, vakandirova netambo yemagetsi. Saka ndakarohwa netambo yemagetsi. I still have my marks ndakarohwa now. I'm 46 now, but I still have those marks. Ndakarohwa ndiri grade 4, grade 5. Ndikarohwa ndobva ndadzingwa pamba. This was my father. I think ivo havanonzwisisa, because vakamboudzwa kuti ndozvanga tichiita vana.
saka kwandiri vakanditora vakandirova vakandikira mubedroom ndikarohwa netambo yemagetsi. Mama vangu vanga vasipo, vaiita some course yekubika. Saka pakazodzoka mama vangu ivo vakaudzwawo nyaya handisi kuti vakaudzwawo sei, because I remember vachingondipinza muroom vachindivhurisa makumbo vachida kuona kuti chii, kuti nandaita here zvacho zvainzi zvaitika izvozvo. And the next thing ndabva ndaona mapurisa achiuya, but ndobva ndazoniona kadhi randakaba, because handina kunzwisisa kuti handina kutomboexplainirwa naanyone. Chandongoziva kuti ndakarohwa nababa vangu and ndobva ndavhurwa makumbo namai vangu. So ndobva ndaenda kuhospital, and when I came back now ndazodzoka kumba, still no one explained anything. Ndingoziva kuti makadzi angu aingogara mune chimwe chibhuku kwezvacho zvanga zvaitika. Brother yangu yacho iyoyo yanga yaita izvozvo akabva angotorwa nemapurisa, I think for a weekend. Anga ava nemakore mangadi brother yako? He should have been Form 1. Anga Form 1, you are a grade 4. In grade 4, grade 4, grade 5. Okay. Saka inini but I remember paakadzoswa nemapurisa pakangotaurika kuti no ngachienda unogara kuna mbuya kumambo. Saka ndokuzoseparate kakati akaita iye akabva anogariswa kuna mbuya kumambo, indobva ndagara ndiri pamwe. But still no one, this is like the first time I'm opening my mouth about it. No one has even spoke to me about it. Kana kuzombodi. Saka manje now that ndakura, saka nizuro pandaingoteerera, like I can't catch your lives. Ndongogara chingwawana. I don't know what's wrong with me. Maybe it's my phone or my settings. Saka ndikati no, I think I also need to just let out some of these things, because what then happened the following year, my father vakabva vangoita accident ndavavhunika spinal cord, and he just became disabled. But he was 32 up until his death. Vakatozongofa vari disabled. 32. He was 32, vakazofa at 69. So saka ndichitongofunga kuti could it be kuti it was something iyoyo kuti ivo, I don't know, I mean, or maybe it's one of those things kuti yenge yavo maybe kuda zvakangodzokerawo kwavari kuti he wasn't supposed to hit me. It wasn't my fault. But ivo kundirova kwavakaita, I really love my father, but still pakufa kwavo we never spoke about this incident. My mom is still alive. I still haven't spoken about this incident now. My brother is alive here watching issue. I'm mwana wamaiguru, but the life yake is not as good. But I still have it. But still saying a function. We've never spoken about it. I don't know. What should I do? Right now in my marriage, okay, fine. It's been 19, 20 years. But I've got this thing. I would say sex wow. It's just wow. It's time. And maybe it was also strain kana kuti murume akazombondichita, saka kwandiri yatova labor kana patenge tichiita sex. And I mean, I don't know what should I do. At least now that I've said it out, maybe it will be like the beginning of maybe a long process here. And I go through. What should I do? Makamboida counseling. No, because I never spoke to it about it. Because one of my friends, she's very close to me. Auntie, please tell me, how did you lose your virginity? You know, I wanted to tell her, but I was like, how did I tell her I was raped by my brother? So now I don't know, because this is like the first time, and the funny thing is I only have boys. If I had a girl, maybe I'll sit down to tell her, but my kids are all boys. So I really don't know.
Okay. But already I didn't even wish to disguise my voice. It's okay. Yeah. No, let me actually air it out. And I actually feel the fresh air coming in right now. Right. It's why guys listen to this story and listen it's why inyaya yake she's talking her own story zvakaitika handitika you might not understand what's going on here but iye zvakaitika ari mwana aibatwa chibharo nabhudhi vake handiti munoziva togaishava childhood trauma yaya inokushungurudza wakura. This started happening when she was 65 somewhere there 7 somewhere there hanimona ndopaakatanga kuitiwa zvinizvi zvoti kwaari semwana zvaitomunakidza aitoenda kuna bhudhi oti kondimbonditaka zvezve zvawakandita kusora nezuro bhudhi vomupama anga asingazoti irepo handi muri kuona right apa until akura zvakazoonekwa ari umwe ari 13 years umwe ari 8 years vakaonekwa nepawindo ndopari kuti ndarohwa bhudhi vakatogwa nemapurisa and akangoenda paweekend akadzoswa saka azozenge achina kugara nambuya. Nyaya was never spoken of again. Hapana chakaitwa na kudini but mwana atodini akatorepwa. Ndochoka tanga chimbotaura pekutanga zviya akatorepwa. Then from there akazokura and ari kuti baba wake at 32. Muri kona ndati munyatsobata zvandikuza tererai guys. This should not be only about entertainment. You should learn listen inyaya dzevanhu. Listen vanenge vachitoda kutotaura ikoko kuna ndikakaremerwa. Inogona kuve nyaya kwamuri mchiti nyaya iyi hatisikunyatsokunga haina basa ina kude but nyaya yakabata kwari dzora volume yakokola pane mefoni iri kuita noise maechoes kumashure andimona. So now baba vake vakaita accident at 32 years ndobva vavhunika spinal. So kwaari kana mateerera ari kutozvipa mhosva yekuti ndinofunga babangu vakafa hatinambodzana nezvenyaya iyi vakaita pawheelchair kubva vane 32 years kusvikira vazofa at 64 varipo but he never spoke to me about this nyaya handika. So kwaari anofunga pamukunda vakaita accident nenyaya yekuti chidhoo vakarohwa kuti mwana wangu ndakamona achidai asina zvakaitisa accident. One, guilty conscience. Mwana, she was a kid that time. 2, ari kuti iye hana pana nyaya yakazobvira yakataurwa. Mai vake checheyo vapenyu havana kubvira vakataura naye. Baba vake checheyo kusvika vazofawo havana kubvira vakataura naye handika. Akazongokura akura semusikana akaroorwa. Aroorwa now mumba muya mune problem now. You get where we are coming from. Ane problem yekuti sex mumba ndizvo zvokuti ndongoitigagodi handimona hanzi ndishoti ari kunditambisira tema handina interest nesex hatofariri sex but munhu akaroorwa handimuri kuona ndopari kuti how can ndingaita ndodhila nazvo sei handimona zvinohaunta zvinhu zvigaisi kana wakura kune vanhu vakaitwa marepu vanozviziva handimona zvinohaunta munhu now imba inogona kutoparara haachaziva kuti zvasangana kuti ndakambochitwa nemurume ende wesitu ndine vana vakomana chete handimona. Saka how do I forget about this? If first time I kuzvitaura ndinogona kuita move on nokuti kwaari upenyu wake unongosingaita move because akazvifunga akamira panzvimbo 1 ndinoita move on neupenyu hwangu sei kuti ndichiwo ndataura zvinhu zvindakangano handimona ndabvisa kamoyo aka ndinoita sei ndo pane nyaya yake. Saka ndo pandiri kuti wakamboita cancel zvikanzi I've never because asina mbotaura nezvazvo hakuna akazombotaura nezvenyaya iyi zvachose kusvikira nhasi pari kuitaura pano. Right, caller. Yes, dear. I think the first step mai vapenyu andika now you are grown up. The first step is for you to go and talk to your mama about this. That's the first step. But mama, pane nyaya ndambotaura nemi. Approach yako andika kuti mangwana usazonzi wandipa puma kana chakati. Nai mama, pane nyaya iri kundishungurudza. Kubva yakaitika ndichiri kuzvirangarira mabits and pieces ndichiri mwana. Nabudhi ningi. Anditi ndikarohwa paya nadhedhi ndikadai handitika mama zvinhu zvinenge zvakundikanganisa right now. I was a child handiti iko zvino kumba kwangu kubva paya ndaishaya kutaura naye because handinambowana pekuti nditaure handinambowana closure. Wese still wakutaura kuti ndinosangana nabhudha kumafunctions. Bhudha variko vari kumafunctions vanosangana kumafunctions vanotoitawo kunge pasina chakaitika handimaona. So she needs to address this namai vake. Then ataura namai vake ozoenda kunotsvaga therapist anomubatsira kuti aende mberi nokuti approaching this brother right now handioni kuti pane chinobuda. Amen. Go and talk to your mom, my sister. Go and approach your mom mukuseka papa pakagara muchidya taura namama kuti mama pane nyaya ndambobvunza ini nyaya iri kuti mumba mangu chamuka chero nemurume sex chendodzwa kuti ndakatokanganisika handimona. Izvo zvindikaisa vana vangu vakomana cheche ndotoona kuti saka vana ndakazvara ava vanogona kuzoitawo izvo kune vamwe vana veumwe munhu
Andimaona. Saka ndisizi kuti ndimbotaura nemisa mai vangu ndimi mama. Niye atinambovera takaitaura. Maybe ndakura nawo ndave mai vane vana vavo. Imi mai mai mutogona mbotana nezvenyaya iyi. Ndiwanewo kupora. Then won't want to be. Yeah, because even up in the phobia, I can't let my kids go and stay at someone's house. Yes. Like, overnight. Even like that, I mean, what is go to work? The same thing. But budi ava mese zvenyu vangamutori vana vadiki zvekwamwari chaiko chaiko. Magamutori vana vadiki pakaitika penetration here. Yes, because actually, you know what, palatita penetration, because afterwards, even because yeah, okay, maybe the other party and this was serious. After my father ran the accident, remember in my railways, you go south down there, in railways, so we actually had to downgrade. But I put this one Mumbai Basaya, but I know Garakoba now. So still, yeah, but I was one of those kids and associating in my location, but I would do really weird. Okay, maybe let me just say it. I would take kind of perfume bottle, just pour her down there. Can I yes, because Kwandiri, I mean, they told it like Kaku miss out. Yes, and the cutters was up until the talk my form to Coco. But I think because she can that talk my form for. Which was married to yes, it's either bottles of perfume or I remember company she even bottle of Coke. Yeah, Nichi footy. Then go to a tune. Tell me if you get every time you make cucumber. You get every cucumber, but it does a cucumber. Exactly. Yeah, and before you get in the gato, you do pull any Kokosana and Dakutuita is also good in Dakutozi. So it's just something, yeah, it's just, yeah, I know Zagaton the Kanganisa and even now, which are too open to people, I can't. But one of those people that are quite closed up because I think it's the whole childhood. Then comes up in the own marriage, then got messed up. Nemurumano so cheater. So we blame maybe it's because I wasn't a virgin when I got married. But I got on punza with we yeah, so yeah, but I got you what you said, Kuti. Can I even brother? If you want closure, you can confront him. If you want, even on WhatsApp, text him. With my brother, I think I need closure. I need to because my I understand, but I think let's just talk about it. Oh, yeah, because he's so nonchalant about it. I'm to Kumbira, my husband, Mary, and she funny Pusika, you know, I'm not to the wait as everything is okay. No. Confront him and I let him kuti ndakanganisika your life is messed up. Because now which I tell you no, you might not like sex nemunurumi. But uchida sex yacho iwe pachesha kuwa kutora hauspita ere zvema cucumber ngati dildo kana something because munhu akatokuita kuti uve addict kana wanga kuzvibaya nemabhotoro eperfume. Actually, I think at the back of my mind I'm someone who enjoys sex. Yes. Unfortunately, I've got a branch. Oh, une wakavhura branch. Okay, so you don't enjoy sex with your husband, but you enjoy sex with a branch. Yes. Hey. So this branch iri wakariita zvaita sei? When I got married, ndakambotry kuita the proper mukadzi kwayo, what life is good. Ndikatokudza iri nchero kwandinogara ikoko number 1 address chaiko Zimbabwe and everything. But ndakadisappointwa. Kumara wakarogwa nemene kukuvhura branch. Ndakarogwa nemene and branch handine kana sentira ndinoda.
but it's just that which I enjoy, which I'm not getting in my house. So will I be right to say your husband is not good in bed? He's not. You're very So right. your husband, you got married because of wangori mudiki pa time yoyo, you didn't know kuti chichi nonzi bonde kwa uri, that was the best. Wazokura, I don't know how wakazokombe say kuduzo sauti hasi best in bed. Divorce of a branch. So zvautora kuti branch iri autodiri nemari arina kana send pamwe chindori chibente. Yeah, because I think this was an ex just before I got married. Saka patakangozoita reunite pakangozonditsvaga idzo Facebook dzenyu idzi patakazongonotsvagana then ndobva tazongoona kuti let's hit off from where we started. So yeah, because your husband ningongonawo zvaunengonawo kana ane munhu ane mari paharare apa is obvious kuti maslay queen azere paaround him. Yeah, so but I don't want this type of life. But yes. I can't enjoy zvandinazvo zvacho. Saka murume anotouya achitoda sex yacho iyi kana kuti kumboona iyewo anotobva wakaguta kumaslay queen ane mari kawo zvazvinoita kazvinhu zvacho. And I think you baba pavakambobuda vachienda kwavakamboenda vachimbonokuza akaenda kwa 2 women 2 kids out there. Saka I think anenge ane zvaakabata ndisingazivi hangu, saka achinyatsokuti mirei zvakanaka. Asi kunze uko vasikana kana vachitonyepedzera kuti chiri kutomira chitodai vachida mari. So ndopaita pakuita problem. So ndoparinozopinda branch now. So let's be honest here. Do you think you enjoy sex with this branch or ndingati chiko experience yawakaita uri mwana mudiki anditi what can I say? Hausi kurevive trauma yako yeudiki ne yemumba yekuchitirwa izvi handika hausi kuirevive kune this person uyu branch uyu here zvokuti kwauri you feel like I'm enjoying sex but it's just a rebound from zvinhu izvi because those issues are still there haana kuaddresswa aripo. I think it's a little bit of both, or if not Jesse, because but because I think Mumba manje kuti because this the branch is someone who really understands, or maybe I think he understands me because I can say anything. I can, and is okay. Maybe out there anybody caring and stuff. Of course. Until you want to tompa mari, branch don't know Jacob Zimbabwe don't tompa mari. So he has to be caring, obvious. He has to be. Kuti marira bechibuda because you are his ATM. Saka anofanira kuti caring chero kaenda uchira kuti shamwari nhasi ndinoda kutodai anofanira kutongobvumira nezvakutaura because ndiwe muhombe, you call the shots, you've got the bag. Yeah, because mind is sort of a narcissist and ananguva yekutaura yeku understand that. And he doesn't have that love. Yeah, I don't. I mean, maybe it's just. But ngatidzokere mashure ndijani. Zvekuti munhu yana love zvakatanga rini? Wakataura zvona rini? Zvinotisa rini? When I discovered that he cheated on me, that was 10 years ago. When were you married? For how long have you been married? So almost 19 years. Saka toti pa 9 years everything was okay, right? The first year, maybe we can actually split it into two 10 years. Yeah, the first 10 from 2004 to 2013, things were good. Right. If no, hold on, my sister. Wakadza pamundi. Hakuna mwana kumunda kapuza. You know that for a fact. Hakuna mwana kumunda kapuza. Right. Pa 10 years, but tukuti everything was okay, right? If we are saying everything was okay, do we include sex as well? For you to last 10 years, une munu auchu. Uchitara tichiri kufaya antika 10 years. So should I say sex was great? Everything was great.
Yes. Right. Yes. It's only after you discover that he cheated. That's when you started discovering that Uyumun is not good in bed. And the Uyumun is not caring. After he cheated on you. Right? Yeah. Saka, will I be right to say, Antika, this person could be caring. And this person could be good in bed. But, une trauma ikuhurirwa. Antika, you were broken. Pauka cheatirwa, you didn't expect that. Right? So, I know, sorry, I know what I'm saying. Pano chitiwa, pano chitirwa. Antika, shwese zvaongo chiona zvinotiza. Chero wango chida munhu, unotoshiba kutomboshiba moyo kuti kana kumona panzene woni usingadi. Unoto ameno zvazvinongoita so. Iwewe manje wakabva waita kunojeza zvanabotsara zviya ukabva wanojamba ku X. Antika, nekuti wakoneka hatred towards zvakaitirwa nemurume wako. Yangateve hatred kuti zvakaitirwa nemurume wako. Ndobva kwaita X akabva abudikira. Antika, akataka kupomba. Atanga kukupomba and you felt good kuti zviri kunakisa because uku kune hatred yekuchitirwa. Okay. That's what is happening with you. Guys, am I wrong? But this is exactly what is happening. Probably we might find kuti katopamwe munhu right now murume wako anga story very good in sex yo. But iwe wakanga usinga expect wakachitirwa. Zvino zvinoita kuti cheating tikavunza wakadzokana nochitirwa vari panapa. Tikavabvunza kuti mabranch makavhurirei ndakachitirwa. Atorine reason ndakachitirwa so ndakangona zvakafanana. Handika ungatotaura sex is not great because zvakafanana nekuti mina ndikudze chidai so zvakafanana nekuti kana uri mumba unenge wakafokasana nemunhu wanoda munhu yeye anti pakaita munhu picture moyo wako unoshifta uenda kumunhu ushu wakutoda ushu izvo zvinoda branch kudarika murume wako ndochokwadi but kumurume kwakagara because pane vana imarriage mune vana plus pane mari haudi kusiya but waunotoda cheko chako asi given the chance cheko chako uyakati tichigaritisa unogona kusacrifice kuti ndoita because ndiwo waunoda. But is it true love? Inyaya yekuti wakachitirwa, you were hurt by your husband because akakuchitira. So after he cheated your husband, now you resented him. You are resenting the same way wakanoita boyfriend. Now you think you love the boyfriend. But chokani chekuti kuchitira zvanogara chizarumira kuti munokanganisa marriages enyu sometimes ndimi. Because I understand what she's saying. Yeah, somehow I'm seeing the picture. That's I'm seeing the light. I'm seeing the light. Oh goodness. Izvo zvinhasi kukanzi boyfriend yacho yako yakuchitira. Waibata kuti ne girlfriend. Anotori nayo ane mukadzi. Branch rakwe. Yes. Right. Ane mukadzi. Saka you are okay with it because you are married. She is also married. Right. Mese murungo zati mukudyana nama game. Hapana zvekuti life. Ndosaka iwe you are still stuck pane munhu yeyu. Andika de angari single akati uya ingade wakaenda andiwana ungade wakatoenda nokuti unotomuda right now ukaziva iwe kuti boyfriend yako yaita girlfriend isiri mukadzi wayo you can start loving your husband again. Do you know that wakutotaka kuchita resentment towards boyfriend because wachitirwa futi enotota murume wangu ari nani you start loving the husband again. So ungori nema I am effects of childhood traumas. Zvinhu zvakaitika uri mwana mudiki. Ndo zvikutoitika pauri iwewe. You believe it or not. Tsvaga help kana tsvaga help but ndo zvikuitika pauri. Also effects of childhood trauma zvinhu zvakaitika pauri. Okay. All right. So tsvaga rubatsiro. Tsvaga rubatsiro. Look for help my sister. Kana watsvaga rubatsiro ukanyatsobatsirwa zvakanaka you might go and try to rekindle your love kumba kune murume wako. Okay. Because what as a sister, if I love you, I have to tell you the truth, Anita. Because truth breaks no friendship. And as it is right now, when a time when a branch rako irika, but urikutamba nemoto unopisa. As much as chinzinzonya edzivara vachidzivara ati judge edu tinongoteerera handitika but honesty sometimes kukudza chwari kwakanaka urikutamba nemoto unopisa. Imagine right now handitika uri kunzwa wabatwa iwewe nokuti akuna chinoitika pasi pasingabudi pachena one day or the other nokuti yenyu yatove relationship yenguva muchabatwa. What will happen? Yeah, obvious. Kuti ungonzi famba. Kana wakatonzi famba unenge wagonekwa unobuda neupenyu hwako muna zvanoreacta panguva iyoyo hatizivi
umwe anogona kutobudisa banga kakubaya, kana nefuta anogona kutokupfura, kana nemotikari anogona kudhuma nemotikari kuti zvakafanana. Yes, you uri kutamba nezimbe rinopisa. Sedenda ndiri ini iwewe, my advice to you is chichaga help right now. Confront your demons. Head on, look for closure, go for counseling, and then you make a decision. Sit down and make a decision. Go back, try kwako, because right now by enjoying ku branch uri neglect mamwe maduties akawanda kumba kwako because ukunakirwa ni branch. And it's those small things izvo majita kuti murume angozoti zvakatofana na pesa apa handiona potozita wati kune 2 vamwe vana vakaitwa kunze kumagirls utozoona kuti kune 5 kana tumwe wakatiitwa mukadzi chechi akutobhadharwa rent, and it's going to hate you even worse. Yeah, because the other time my husband got the other wing, got the other wing, but now I got to second bedroom. I'm going to turn one of the bedrooms at the wing. Achitiza kuti wanga ukuchita rafu wanga uchidii uchidii. Because my cousin didn't have to warm up to all my chickens that do better. Yeah, I understand what you are saying, Kola, but all she say is whatever happened uri mwana mudiki. So as I always say kuti vamwe vanhu tinoona vanotuka vanhu pasi media zvokutotuka cheko zvokuti kuti uyu munhu ngo zvari kutaura hazvitauriki nemunhu ane pfungwa dzinokwana. Handitiona matikadzokera back kunodhiga pasika childhood traumas. Saka each and every time paanowana munhu ari panext naye wokuti leash out the anger, anolishira anger yeyo pamunhu ari padhuze naye wasingazivi, opedza shungu ipapo. Because my issues aya haana ku sure ereke china, my issues aya haana kudhila nawo achirimo mukati ma issues aya handinoona. Saka the next person ari padhuze kuita munyama ndonopedzegwa yese obva uzoti ndomuzive handimuzivi, ndakamuwa handitombomuzivi, akutoparidza seghost munhu yeye just to destroy because ari kufila good, ane ma issues asina kuresolviwa ari mukati. So what should I start? Should I start by going to my mom first? You can even, I think right now just start by confronting this guy. Since what anotaura newe, I think confront this guy first. Confront this guy first. Yes. And you have everything in black and white. Taura ipa phone chinyora kuitira mangwana. Okay. You have everything in black and white. My brother, I want to talk to you. And then have closure. I think ukanzwa chikudza kuti unozata tiri varadiki, I'm very sorry for what I did. That is sorry yoyo inogona kutokusunungura from the bondage unotori nayo right now, because now hazvinambodiscusswa, hazvinambotaurwa, hapana pakambodzwa kuti sorry, hapana zvangonyararo. So wakabuilda up confusion mukati kuti saka chii chakaitika kusvika paextend kuti wanga kuzvibaya nebhotoro. That was too far. Handitiona. So I think start by end on nemunhu sezvo achitaura newe, brother, handisi kuti toda kusungisana kana toda kuita sei, I know kuti we were kids, but I just need closure because zviri kundidisturb. Those flashbacks are coming back to me ndakura kudai. Handiona. But what was happening paya? Handiti kana ari munhu anzakuti my sister tatiri vana vadiki kufunga nzvadzi yangu kusaziva sorry yako. Handiona. That sorry inogona kutokusunungura iyoyo. Okay. Then from there wapedza, you can now go to your mom. Sit down with your mom, talk over to mama. Closure ndakatotaura naye. Handitika kana ani my message aya akakumbira akerera because he knows what he was doing and he was sorry. Nati mwana mdika ito advantage, but we spoke about it because honestly speaking mese mamuri vana. And tikanda kuzotara chokwadi pamwe pamwe ari pana patoseka. Takazviita tiri vana kuti tikuita zvana baba namai. Takazviita. Anoti andina kuzviita pa guys ngasinze ruoko ngatenge kusara tinyepedzera kudzokaira mimba around guys. Tisatiri vana taivaka tainotora zvimagaba, toita zvimagaba zveround kudai, takomberedza zvimagaba zveround kudai, so tichibika mukati momo titi iwe ndiwe baba, ini ndini mai, hande tinovata, handika tichidi pasina zvaizikamwa, tichitovata apa, chikomana apa, chimusikana apa, chimungwa chikomana chichitokwira pamusoro, but pasina zvaitika zvozikamwa, taitozviita, taiti tiri kuningirira, tiri kuita inozi, tiri kuita zvemudzimba. Taingozviona tisingazvizivi kuti zviri zvisina meaning kwatiri, asi tiri vana taizviita. No, Dixie, it was not sex. Handisi kuti takaita sex. You're not getting me right. Taita zvemudzimba. Ndo zvataita. Should start counseling, then she confronts
then she what quite tanga counseling. Then she continues the counseling. She start counseling. This young hands no gonna tanga counseling, but in nangu probably I would start in the moon. No to wakura, you're not 46. Wakura, you can confront your person straight. But if you want to go for counseling, you can do that. But I'll just go to this person and because at this corner we in anger. Auna approaching the anger. Mauri. Anger chaya auna. Asikuti waka you were you were disturbed. Yes. Une resentment. Auna anger. Don't you quite. Une resentment. But it's unfortunate because it's now towards no, Dixie. The brother was a bit older when he was Form 1. Form 1 in Siva, my sister. Form 1 knows Kelly is in grade 7 right now. She knows. She knows. But in the Katura Mana Wako, you are grade 3 and 4. Probably I don't know Chichi. So Form 1, Siva. As much as Angari won't eat until one does not kusungwa, but I even can knowledge education is critique. So just go to permanent closure, permanent peace. Antiga, permanent peace. You don't go ita. Kana achida aniziake. Kana achida. Hanzi nyaya yese ikaitika inda kutaugwa nechi. Gaitwa ni inoda kutaurwa ikaitika inoda kutaurwa nguva dzese kuti victim isave traumas. Exactly. So this no one ever mentioned it or discussed. Apana ndakamboitaura. Apana yakangonyara gonge pasina chiripo kushikira atanga kuitaura nhasi ane 46 years. Yes, and my father unfortunately is late now. And the father is late now. Kwaari anofila kuti pamwe baba wakati accident niye kuti vakahudzwa zviya kuti vakationa tiri pambeta tiri acha understand. Ane ma mixed emotions are all over the place. Anditi mukona. So because my Form 1 I believe pavaita izvaro nadiki vari kuma 7 years ka hapana penetration yakaitwa. Penetration yakaitwa munhu aku Form 1. Yeah, but what maybe kuti anga asinga penetrated that time. Muri vana vadiki I doubt. Muri vana vadiki kuti aipenetrate kuvhura. I mean maybe I don't know. But ndikutofunga kuti penetration kana yakaizoitika akura achikomana chada yakutomira. I mean, so you can start by going kuma counseling kwachona antika so that you deal with yourself before you confront this person. But I mean, you know goita futi but ndaleta confront the person ndikona kuti yana anger hana ngori resentment shete anger hana muna ne anger ndiye anonetsa kuti anokonfronta munhu because aka munhu yakada kuti atauro uya anobva atsama muna ne anger anobva aputika ubva atsama aipedi zvakanaka. Anger, no. It's not, yeah, it's just your resentment and just confusion. Also, what's happening now? You know, like you said, all the traumas will also affect your present life. Yeah. I think that's it, my sister. Start by doing. If you want one counselor away free, we can provide you one counselor. Or single CV, so that it becomes easy for you. You do your sessions online, talk to a counselor, you talk to the counselor. After the counselor can help you, aningaripo kuti mukonfrandane muri two ne this brother. Because mese muni free kune munu ya muzivi, iya akuzivi. Andiona. And there are muni ya nyimari ya murukuno badara, murukungo batsirwa. If you like, you can tinawo ma pro bono counselors pano, tinokupa counselor that will talk to you. Qualified counselor tinawo pano vanenge varipo vakanyarira zvavo but kana pakuzodiwa counseling inini ndinozape kuva one. If you can provide me with one, I would love that. Okay. I'll be so grateful. Yeah. Okay, but kana counseling yaitwa my sister, be ready to part with this ningikiri branch because after the counseling, after maona closure, munogona kutanga kutoda kudzokera kumurumu wenyu mufara branch. Yeah, I think it will actually give me happiness, true happiness. Happiness and create and so on. Alright, no, that's okay. Can I a live then? Please remind me. Thank you, Mems. Thank you, my sister. Thank you very much, Sister Melly. I
enjoy your shows. Unfortunately, I never get them on live. Those Shadows on what the show once you've put it up. I can't get through my lives. I don't know what's wrong. I think I will not notification. I could be notification. That's why you need to follow. What did you follow the page? Yes, I did. Yes, I do. Then you pane pakanzi notification for kuno paisa on ipapo. Poita blue. Oh, really? Okay. No, that's fine. I'll do that. All right. I'll talk to you after. All right. I'll wake you up na cancel after. Ndo chwa are free right now because vane vanhu vandaka vapi vari kudila nawo. I'll find kuti are free right. Iko zvidezvi asina munhu ndoupi. Then ndokupa yeye wodila naye. No problem. Thanks everyone. Thanks guys. All right. All right. Sure. All right. Okay. Bye. Guys, this zinya inyaya dziri serious idzi guys. Adzisi nyaya dzekutombotamba nadzo guys. Inyaya dzekuti henyu munoda nyaya dzinonakidza munoda nyaya dzinodini but nyaya dzitori serious and inyaya dzekurarama nevamwe vanhu. People are living with this. Mufunge. People are living with this. Zviri kutoitika. Isusu wedu semakansela epasi pemuti vanozongogona kudaidai zve natural knowledge. Andimoona tinozongoita kuti munhu anyatsokusvika pakuburisa chaiko zviripo noti tasina kunyatsozodzika naye tasingazokwanisa kusvika panyaya dzemabranch nedini but unofamba mbechana step by step kusvika wasvika chaipo pamongo kuti munhu anyatsokuburisa zvaanenge achiti ndakadini ndakaviga kuti munhu ave free tinozviita kuti munhu asununguke handimaona right regai tipinde pane yewe chitu ndakungodzibatanidza angu nokuti asi admin yakaoma admin mablokani kune munhu ari kwauya kuseruko pane munhu ari kuti kwanzisimeli ndakomenda zvakaipa palive ndakanganisa ndazongoona ndablokwa sorry handichazvipami sisimeli ndindaisa comment yakati about it sorry ndakumbira abva ablokwa muchemwe anibloka iweduwe ndaseka ndianeno zvinhu kuzati anonzani chimu unblocker yari kukumbira kuunblocker kwai ndaisa comment akanzi about it kwai chikazi about it ndimwangatevedzera chinozi brigade bedway wablokwa zvinhu zvacho adivini kati unonyepa panyaya iri serious kudai soya kutaura zvokuti kwai about it panyaya iri serious kudai ndakuseri asi adimini kaina miti nyaya inenge iri pakati mima kunobaya munhu block musadaro vedwe batisetsa vedwe zvondogoziva kuti munhu wacho ndandeupi anonzani mabloka vanhu vanga kwatobloka vanhu vakawanda asi adiminika itobloka vanhu vakatoti vanosvika kana 5 vatoblokwa guys kwemene panyaya dziri serious hamuziviwo here guys kuti panyaya dziri serious hapangokomentwi guys panyaya dziri serious guys musakomende zvinhu zvisiri izvo guys panyaya dziri serious idzi munozokomendawo kapanyaya dzekuseka muchiseka nyaya dzerepu dziri serious guys very serious issues musadaro ibi tukaedisvage uyu adibini yacho right. Here is another emotional, very emotional story zvakare anditika very emotional story zvakare iri kuuya apa please hanzi unblock I don't unblock namai ndatomblock admin sorry ndatomblock zvikuya piko ndokuti mufonera ka ende mwana uyu anga asina data atengerwa data wakunopinda nelive yapa data iwe usati wapinda nenyaya yako ndofunga data riya rapera ndozvaitika zvondomubatepi ndariza nemessage ine 1 tick anyway
right. Ndokumbira munhu ari kuSA ka auye kuWhatsApp. Ndokumbira vanhu ari kuSA vauye kuWhatsApp ka ndikupei number mumufonere direct call because asisiri pa mumuzoti wakudiwa pa live nyaya yako. Ndokumbira kuti part of pauya mumwe futi anzi nda unblock wo futi nda block wo futi veba admin ndokumbira kuti bvurirewo. Guys, pane nyaya dzatinotaura zvatoda tichisununguka. Aiwa dear admin nda unblock because akumbira nditi kuti ndataura kuti about it chete ndaona comment yanga andina kuona mama comment yataura kuti about it ndangofila sekuti maybe pamwe kuda angotaura kachitevedzera asi kuti panyaya pangu chaita andicha unblock ndichasiya zvakadaro andicha unblock. Admin inzwai kana vanenge vasina kutuka pane yakanzi mute, pane option ye mute, pane kuti kana asina kutuka musamublock endai pa mute muno mute kana 120 hours majua musamublock, just go and mute. So depend on unoda kubloka kumute ngu chi munogona kumute for 24 hours, 48 hours, 64 hours, 72 hours, 120 hours asingakwanisi kutaura. Saka zvobetsere kungona live usingakwanisi kutaura. Mute them, don't block them. Because vachauya vachichema futi plus vanongoya nemaghost. Andiona vanongoya nemaghost ndo zvinonetsa. Saka panza tinge tichita. Saka mute them. Mumute arove wanuvika chingouya chidasikagona kutaura. Next time anobehave. Ndokumbira munhu ndakuseri guys auye aningirire. Ore hanzi side all right auye munhu. Right one. Alright. Eshi, varikufona vakwanda chisaiti phone. Hello Tawanda. Yes, kana ndazi yangu risei. Risei sinde number phone yepremo. Ndangati pamwe munhu patoka ndikokupa in case akasafona. Ndikupe ora isha. Ngoti sisimeli vakumirira ora isha. Ndimupe number vafone vari 2 in case. Machino rwadza manje kudarika block view. Because block view vanodzoka nemaghost. Machino rwadza. Unyanzo kuona ma comments kudai kuti ucomment haugoni. Kuti uchiona vanhu vachikomenda iwe kuti ukomende kudai hazviti. Hama chinogwadza indakamboirogwa machu kwanikikiriko kwa evidence andakatsva neshungu ndakapedza ndamubloka madhezi angu naevidence aya ndobva ndaro hana ndibloka ndisa kumachu guys. Apa ndokuda kuzvidefenda ndimutuki wainituka ndida kumutuka wandikoni komenta ine ndaghost ndikapedza ndamubloka. Handikati uyu unondisa kumachu ndinoda kutokomenta yaari kundibloka machinogwadza. Ndokumira tisaka usloka yangu mukuti mune mvura here mama ndikumbira ndikubikire izvi handai baba ndikubikire nditasa kuti mune mvura here mubve mangu dzima. Vaisei kumachu raiti gaitimumirire uyauye taka matesta zvaibva here. Mumabedroom kwavo irimo saka siyeka azaita esa ndaisa chazvigadzira kandapedza ini musaisa handiti dzikozi aswera hanzani zvandataura zvezva kuti munhu ana data anga achitwa yanda data apiwa data akuye ndamuona mu comment section saka ashanza data yako ya Facebook iko zvina achina data ari kwa handina data rangu rapera. Hanimaona handifungi kuti shuwa abva ningirira. Uyu ari kumwana uya kuramba chinti maona here story yangu ndaiona nyaya yake handiti
pane mwana waye ari kuti kwanzi ndokumbirawo rubatsiro rwemwana akaenda kuanzi my name is Priska ndotenda tinotenda smother currently in India with tinotenda battling with blood cancer treated at Fortis hospital. So doctor said the leukemia is in blast phase, needs urgent chemotherapy and bone marrow transport. Yui shino mare tinayo here tina imwe project yatiri kuita. Hello, yes Tawanda. Jamba kwa WhatsApp yangu expire ndikuzama kudownload mtoro ku Facebook kwenda kuwezwe. Alright, arikulinga chwa yanda data kana mubvunze kana 20 rand muisira data le 20 rand. Musikana yeye unatumira data but mtoro murutizve. Alright, sharp. Manza ku data re expire kwa WhatsApp ya expire kudi. Saka takumirira izvozvo. Ndochika ndikavhurira vanhu ma live kuti uyachitanga mhembe iyana zouya neyoyo mai tangoti tipedze edu dzinyaya dziri emotional idzi topedza titozopinda edu mune dzichi dzemafaro. Hanzi chi kwai nadmini chi kwanzi simeli madmini kuti rwadza no madmini asiku anzi regaindi misire data. Alright, thanks. Admin asikurwadzai asi kuti chikuita ndechekuti guys honai tikuzama kucontrola page and it admin ari right musavashore guys vari kucontrola page so that people comes when they come here they are free to say nyaya dzavo. Remember kuti nyaya dzotagwa pane inyaya yemunhu haisi nyaya yepasi pemuti muna kutaura nyaya yelife yeupenyu hwake. Saka kana vakaziva kuti tinotuka sisimeli they won't come nenyaya dzavo. Saka admin kutira kuti pavanouya vasununguke vataure kuti anditukwe handijajwe handika vanhu vanonzwa chi nyaya yangu zvakare vanhu vochemaoneni handiti tinozongoti jaje mbijana atizonyanyi kujaja zvino munobva manyanya kutozopinda nechi nemoyo mubva manyatsa kutoti hazviiti uri hure uri benzi kudai mubva matukirira kudaro hazvizodi animona hazvizodi. Tinenge tichida kuti vanhu vasunguke kuuya vakachera uchero akaitwa chii azoti ndikaenda kwasisimeli handitukwi isusu ndomowainini one guys inini ndotori simbi chimadziro chikogodera but ndotombotaura kuti kumwe handitoende because unenge uchitotukirigwa ikoko because unenge utori munhu imagine ari kutotaura nyaya yake guys mubva mataka kutotukirira hadzoki. But mikera girozi yehondo ingawani pana panotagwa nyaya dzechimburu wani tinongokomere zvatinoda inyaya dzakafana neidzi dzatisingaite kuti mutaure zvinhu zviri offside guys but panotagwa nyaya dzechihure ingatofara wani inde ndichitowanzawo wani ndiri pano havambokubloki zvinodhipenda nenyaya guys animaona panyaya dzatinenge tichitotaura nyaya dzimwe dzekufara wani havabloki vanongokontrola mawedzi edu chitotisanyanya kudhipisa but havabloki. Ndakablock rangu mahara on my other account. Ishbel account ipi Ishbel munhu akasubscribe pano subscriber vane vasadozi you are a subscriber yewe panapa wakablockwa. Control guys pamwe papa chinongodiwa kuma page machu ndo yamuchaiswa chite ndavati basa kublock handiti havacha kublock asi machu hamene henyu havacha kublock but machu chaiyo usinga comment machu inogwadza guys munokandwa kumachu hamene henyu ende machu nongona ndikwanisa kubvisa kumachu because admin akuisa nemva kubvisa kumachu. Saka unotogara kusvikira mahours akwana uchingori kumachikoko andi muri kuona. Saka machu yakaoma machu yakaoma guys. Arikuuya here musikana uyu timirire. Alright, aisigwa data aisigwa airtime kaiti mumirire asi naimi guys ndambokubvunzai kwai beta kutisa kumachu muchaisa kumachiko zvino mikera naimi guys ndambokubvunzai idzo nyaya idzodzi dzekuti tati vana vadiki pepa taiti kwai anditoita zvinonyatsira zvona baba namai takanga tambozvionepi naimi tave tazviona kupi?
pane mu airtime yauya futi panapa. Right, get him mirire. Kumahombo kweva guys kwataita zvataita zvionepi ndoda mbobvunza guys kuti kumahombo itaisvita zvinhu zviya guys kutoti baba ava ndimai iwe ndiwe baba chikomana chichitokwira pamusoro mai mwana chichingodaida chiri pamusoro tata zvionepi naimi zvinhu zviya tata zvionepi asi so nema brothers angu ais Mikela isakatozvita taitozvita but tasingazviti nema brothers taitozvita neuyu nevanhu vemumaraini hanimona nevanhu vemumaraini zvizvo kuti mune ndingotamba makawanda mouya takabereka zvidhori uya achiti ndini baba tichine zvigaba achiti tikubika sadza tichisa mavhu mumadhaka muzvigaba tichibika sadza kudai so tichiita tata zvionepi ini hangu ndoti ndakazotanga kutozozviona guys kutonyatsozvizwisisa kutonyatsozviziva ndati kurei pandaikudza kuti musikana webasa paya akanga achiningirira achinda kwaFilimoni mukomana wake kuya kwaFilimoni mukomana wanainzi Filimoni paya saka ndaivazvita ndichiona dzimwe nguva ndaizopinda muodrop ka ndovadongorera vari ndigiri muodrop muyamiya ndovhura odrop ndichivadongorera vachiita ndiri muodrop muya ndichiona but ndasinganyatsohwisisa kuti zvii zvakanga zvichiitika animaona vaitozvita ndakanga ndiri mubudropu ndichidongorera ndichidonha ino ndinakidza kuvaona vachita ivo mainini tavati mainini vachienda mba kwedu vavo ivo mainini vai vachichemerera zvaitozviti zvaitondinakidza guys vachichemerera ipo paya but asingazivi kuti zvii zviri kumbonyatso kufamba sezvo asi zvirizo zviya zvagaizika muri vana vadiki hazvina kunaka mufunge hazvina kunaka muri vana vadiki because papa ndakazolongorera baba namai kapa andakakudzai guys ndakazolongorera baba namai ndajara akakuona mainini ava vachiita zvinhu izvi handiti musiwo muzomuzivawo kuti kudharawo papaya handitika dzimba dzedu dzemumarokesheni dzisati dzaextendwa idzi anga ari ma4 rooms handiti sakwaiti kitchen ikakuti dining kuti bedroom yababa kuti bedroom yamai saka bedroom yababa inenge yakabatana nevana handiti ndati kurei guys saka vaikudwa mai vachita noise vachicheva cheva vari mupawo tikati zvatanga zviko zvinhu zviya ndobvuna nodongorera nainochikiwo ndaigara ndine chibhora chaibuda paziso chakadai ndaigara ndine chibhora ndaigara ndine chibhora chaibuda paziso chiyagaisi zvakaoma saka ndaizodipa ndikati ndinokuchema mai vupamba zvetona mainini muchichiri kuitika ndiyangara penya sindaivaudzaini mai vangu kuti mamaka muzati ndairudongorera animaona saka pakiwo papayandikazodai ndakuona kuti chii chikuitika vatanga kuchema imomo vakuchemei guys musashamisika kunge musina kuzviita ini tibvirei apa nokuda kushamisika kunge musina kuzviona sei kunge musina kuzviita guys tiri vana taizviita zviziva zvangu zvagara zvine zvipundu masongo agara nezvipundu zviya guys zvaimira pamaziso zviya agara nezvipundu zviya pamaziso iyi munongonzwa ivi kukura uku auya manje gai tichimufonera
Wakaoma. Asingazvifunga guys. Unoona kuti zvimwe zvinhu hazviiti so. Kuona mai vachikira nababa. Unoona zvimwe zvinhu hazviiti so vasikana. Asi taive vana kuti aigwaziva misika wevana. Zvakaoma. Hello. Airtime yakushandisa ichi. Airtime yako ichi. Hello. Airtime yako ichi. Mati? Airtime yakushandisa ichi. MTN. Okay. Pane munhu angandisira yeCLC. Ndafunga kuti CLC saka MTN aiwise. Right. Guys, chirega kuramba mchiseka guys, ndozoramba mchisekawo. Ingandongokudza nyaya dzakare. Musaramba mchizoseka kandoda kuita nyaya iri serious vanapa. Imoramba mchingoseka musadaro guys. Hello, ndikukunzwa dia. Ndikukunzwa so ndikumboseka rimwe nyaya yatambotaurika panapa. Right, tikuzama kuita serious. Saka taapa live right now. Anditika ndoda kuti uchitaura nyaya yako yese tape pa live. Zvese uchitaura. Taapa live. Network. Network. Chagapana network dear. Chagapana network. Network yake manje mina ndidropa nimutry kunofonera futi. Mumzati chakapana network. Anoona takuseka futi panapa tikasadza kunyazozvibata. Munoziva kuti kudhara guys ka. Thank you Sisi Smanga. Muri kuziva kuti guys kudhara. Gara makati magetsi anenge achinda saka yakunetsa network ora. Muri kuziva kuti kudhara guys even ini ndikuita chibreaker. Okay. Tinozi muri kuziva kuti kudhara guys even boys kana pane vaitamba neboys kati boys muzoti vaiti vakaita musikana 1 vakanovhara musikana 1 vaisiya nzvimbo space ine tamba nevakomana kai netamba nevakomana pese pavaita vasikana vachinovata nevasikana achinopinda murumu vaisiya vaivhura curtain vosiya space kuti rimwe timu rose mabhuru tinenge takamira panze tichinochinjana kuona anoona kukazvifunga naso taioneka unotoona kuti zvinoshamisa unotoona zvinoshamisa taichinjana unotoona makatosigwa chispace mai mwana sorry makatosigwa chispace muchinodongora mose makaita line panze muchinoona musikana achiningirigwa mukati Hello. Hello. Network guys. Network. Alright, hande imbeni. Hanza muwi kwisisimeli. Guys, amusi kundinzwa. Muri kundinzwa ere guys. Muri kundinzwa ere guys. Kwaitukuwa. Right. Uyu ari kunetska network ushu. Saka atichipindei handei guys kumtimbotudzai tatingovhura itakuvhura ma lines for everyone. Takuvhura ma lines for everyone right now. Antika I'm opening lines for today nasi ivenge mujolo chifonai. Isai number bafone guys. Tatati chidedza manje network yake iri kunetsa. Saka ngatisei isai number tivhure imvenge achazouya yake kana atadza kuyecha yamangwana masikati ndiripo ndoenda basa manheru masikati ndinenge ndiripo. Saka itainingikiri pamwe load shedding achanibata kana panongwana magetsi papo ndobva ndatoya naye pa live pachona. Saka guys
isai number guys, isai number vanhu vafone timbonzwawo dzekumujolo. Indatotanga kutokudza yangu kuzai kuti taitosigwa chiposition chisport chekuti tunoenda kunodi tese tetakaunga ende vasikana vaide vaizvozivaka, vasikana vaide vaitozivaka. Zvakaoma. Tinenge tiri group revanhu 7 takamira panze guys. Andimona tozoti atopinda murume iyo anenge akatovhura ketini akatosiya mai mwana. Aiwa iyi haisiriyo namba yangu iyo yaipinwapo iyi, yapinwa naMelody haisi namba yangu. Andimona takatoungana mese muchinjana kuno imi zvakaoma kukura uku zvakaoma. Right, namba yaiswa guys, namba yaiswa. Thank you Tapiwanashe. Namba yaiswa hanzi nini I was bully kuchikoro ndaiti ndikanzwa kuti muklasi pane munhu ari kuti girls dzese itailine muchini komendiyatisa zvekuchikoro chazvitaura. Ini kuchikoro ndaenda nechiglass mai mwana, taenda nechiglass kuchikoro tichidaiso pasematebhu tichiona mabhurugwa. Taitokudza kuti ndingapfeka bhurugwa repingi nhasi, ndingapfeka bhurugwa reblack nhasi, ndingapfeka bhurugwa rakabvaruka kuchikoro. Taenda nezvimaglass zviya tichidai chino kuna teacher vasingazvizivi. Medhem ndaitoona kuti medhem nasane bhurugwa rewhite, nasane bhurugwa taikoisa zvimaglass kudai tichiona mabhurugwa evanhu chikoro. Nezvokutamba ini let's fona yandei kunyaya dzedu dzemujolo timbowawo kuti haufa muri kuchikuru zviri kufamba sei. Hatindei kumvenge general in all eni nyaya yaoda kushiya nesu. Colin Tuoni and then hanzvadzi yangu inonzi Tawanda iyo nacho ambofona pachara naye uyu anonzi Tawanda ari kutsvagawo musikana, anditika ari kutsvagawo musikana wekuti adanane naye anoda kuzorora. Saka ari kutsvagawo musikana ari kuSouth Africa uko, ari kutsvagawo musikana at least musikana anenge ari mature from 26 anditika to 29 papapa because iye wari kuzvi 30 something. Saka anenge achidawo kurogwa, anditika anodawo kurogwa unongondibata kuseriwo handiti asi tikuprefer yedu asina hake mwana nokuti ndakambomutsvagira mwaive nemwana yowe zvakaoma. Tichikura indokazvinzi ndaive ndiri basa chari kuti rekumboti basa riya ndaive ndiri munhu asingatohwi. Ndoka ndichikudza history yangu wani kuti ndiri mwana akanetsa vabereki zvokuti vabereki vangu mai vangu vakapa Gweru General Hospital baba vakavhura prayer group raina vati wana 5 o'clock to 6 makuseni ega nekuda kwangu ini vakavhura prayer group yaina vati wana 12 kusvika na 1 palunch 1 to 2 here nekuda kwangu ndiri chimupanduki unongo wewe indogara ndichikudza kuti kurarama inyasha one guys, ndogara ndichikudza one kuti kurarama inyasha. Anzi zvisimeli ndida kubvunza ye amuchi iginowa wati kudi Kimsi kurarama kusvika panapa inyasha guys. Keni takatofa udhara isu andisikuona namba dzake ufunge dzaButler simba racho dzakaenda nefoni imwe. Takachinja foni ufunge minoti namba dzemwana wangu dzakaindepi naiwe ende Butler chotondigwadza ufunge zvakaoma. Kwana tendaenda tobata umwe mazama uri right here tendai pakubata mazama pa. Are you okay? Are you not Lisbon gay something? Hello. Hi Sismeli. Hi dear, how are you? Ndiri right. Ndiripo. Zvakamira sei? Aiwa zviri right. Ndiri Lileni. Yes Lileni. Na ipapa phone yangu anotora iyo yanga yakatodelete namba yako izvozvi. Ndakutoiseva futi. Ndakachinja ka number ndakushandisa nyuwa. Wakachinja. That's good, all right. Ndamzama chinacho dzengadorora. Ndadororwa Sismeli ndiripo ene ndiri serious. Ndiri mature. Lileni andadi zvokuti utambisire hanzvadzi yangu iyi ngikiri time please. Alright, the girl in the davunza mvenge isati yatanga. Ine ndine mukomana wangu Sismeli. Ndakasangana naye muna December. But zvacho takaita zvekusanganiswa nemunhu vanobva ati-introduce kuti aimbotaura pafoni. Ndobva kuti ndinomuona first time yedu kuonanawo ndobva tatomborara tese musi wacho akanyangodonyasoziva Sismeli because iye akati akundida dotondiroora akatoti kwanzi hapana pandanitarega kurara newe because wagara kubuda muno munyika wakuenda ku saka ndanifanira kutosiya chistamp yangu like maki yangu pauri
kuti ari serious here munhu izvozvo tichiri kutaura zvedu anoti anondida but ndambona maprogramu enyu munotora tandikwai kana makangoraramise mukomana wacho hasisina harise nekugara unoona usateerere dzimwe zvinhu zvatinotaura hedu nokuti generation yedu ka negeneration yenyu lideni ka zvatosiyana handikuona iko zvinowani muri kungoita wani zvinonyatsira muchingozororana isusu kudhara nedu dzatoti mukomana akangoda zvekundotamba newe kungotamba newe marriage hapachina tonotsvaga munhu asina mborara naye but I guess netime when everything zviri kuita zviri kuchinja handiti but pakuzoiti ndoisa stamp ndopanda kusvika under stamp yachona makashandisa kondomini mazati musiwoka zvakatongokuti indandambozama nyasozitenda akaunti rangu ndichiti hapana zvatikuita hapana zvatikuita but takazomboaramyandikatomuti you smell so nice ndikatoziva kuti unombospera chii ndopakati hande murumu mangu ndinokuratidza ini ndandisironyatsofunga zvakanaka muswi plus ndandakati mwido saka handizoti ndagumire ndakaenda murumu yamwe akatondiratidza zveshuwa time yakapedza ndakutoita 10 kuti ndibude murumu yamu mukomana bvacho ndisimudza akutondisa pamubhedha andisa pabhedha smeleka ndimaatenga ku saka munoziva tichiva apedza kudaro akazondibvunza manje kuti can I just put it inside alright iwewe pakakasumudziwa ukanokandiwa pamubhedha apa wakawa saying how did you feel okay saka wakanakigwa zvoti panguva yaunakwanisa kumuti no stop I don't want this ndakataka makapfungwa kakandibvunza kuti kokana achigona okay rega ningosiya chitonyo chezvinodii saka akagona here zvazviri bhosi simeri aiwa zvazviri right sekuti ndiri munhu achimborineyoya musesambanianekungamu apo ndikanyatsoenji yacho ndakatoti kana pasina kondo hazviti abva ari tsvaga akarishaya atema chese ndakazoti amene saidhai aidhai ndibva changoitawo zvakadaro batema saka makaita kawane kawani chetese iyoyo musi uyo wakangoita pamunhu vatoperekedzwa muna kutozova tako handina kutombova chako akabva atondiperekedza ndikaenda kumba kwangu ndikamboita madresi ndichiregreta ava ndakatombotama sendakazona kuti sinzi ndakatongorana naye bheta nditongo waigotsamwa iwe wainakirwa ndiwati zvainakidza waigotsamwira iwe wakafara izvozvi tikada kutonyatsa kubvunza ndiwa wakabatirira ndienda pamusoro wakatonoita movement on top wakatonokwira pamusoro asi kuti kwaindaida kutsamwa waida kutsamwa iwe wakatokwira pamusoro pemunhu wanga kutomutaridza experience yako yaunayo kwaida kutsamwei ama 2000 I give up guys but itokekana muchiri kudanana pamwe anenge adori serious nemazuvano zvema 2000 hazvina formula munogona torogwa akatozonawo kutoti mamameni ndakutorogwa isu uyai kuno tikatotsvaga matikesi tikauyako tisi vanhu vacho vanenge vari kwekoko tingagodini ainishuwa pano titoinda tichida tisingadi tinotongoendako chete ora itiri bholineri mwanangu zvakaoma guys ma2000 hatina kana zera nawo zvimancestors ndogara ndichikuziva kuti zvikwambo izvi ma2000 hatina kana zera nawo ma2000 hana zera nawo ndora tisina kana ava chii chaungavaudza ivava ma2000 iwaya zvakaoma mwana wangu uyu kwai takarangashayikwa kondomu tikati if I die I die auye dikisi right hanzi simeni ndiverengerewo nyaya yangu alright ndinotevera mucomment section I have a sister of mine akaroorwa asi problem mukomana wake wakambodanana naye kare vakaitiswa zvemubatanidzwa neblood yui zviyana tete vemukomana so now anomurota apa anoti akanetsana nemurume anomutsvaga votanga kufleta iye mukomana haasi kugara nevakadzi so we had kuti hazvigadzirisiki zvavakaitwa
kunzwa kuti vaita mwana vese handizvizivi voganurirwa pamwana hanzi mukomana akafa musikana anoteverawo. How true is it? Uye zvinoitwa sei kuti zvipatsanurane? Handi muri kuzvinzwa? Mazvinzwa guys? Mainzwa nyaya iyo? Mainzwa here nyaya? Hai sisimeli. Ndiverengerewo nyaya yangu ndinotevera mu comment section. I have a sister of mine akaroorwa asi problem mukomana wake wakambodana naye kare vava vakaitiswa zvekubatanidzwa neblood zviya natete mukomana. So now anomurota apa anoti akanetsana nemurume anomutsvaga votanga kufleta. Iye mukomana wacho haasugara nevakadzi. So we had kuti hazvigadzirisiki zvavakaitwa kunze kwokuti vaita mwana vese voganurwa pamwana. Hanzi mukomana akafa musikana anotevera. How true is it? Zvoitwa sei kuti papatsanurwe? Ambi maona. Saka hanzi toita sei kuti papatsanurwe? Poitwa sei pakaitwa blood covenant apa guys. Vansikana nevakomana vanodanana vakaita blood covenant yekuchinjana ropa iyaye. Now vakazosiyana ndezvaradikika izvi. Makura manje mazoparadzana. Umwe aenda anororwa umwe arorwa kwake. Now uyu akaroorwa musikana we everyday anorota mukomana ushu. Mukomana waachagari nemusikana neningikiri nemusikana nevakadzi kwaari. Anti kuri kunzanzi ngavaite mwana vese kuti vapatsanurwe nemwana, otherwise mwakafa mwanotevera. How far true it is guys? I don't know. I don't know. Zviri kwere? Zviri kwere? Admin ndatumirwa message panapa. Admin pane munhu anonzi Koni Murinda, I think mamubloka ari kukumbira uko unbloka matinisa unbloke munhu saka ndangodzosera nyaya beki kwamuri. Kuna Koni Murinda ari kuinbox kwangu anzi ndinokumbira kuti mundi unblokewo tigotaurirana. Saka admin ndangosisa message. Ndasisa message. Right. Ane murume ka? Ane murume? Hameno guys, pane vakambosangana nazvo here? Zvinopera sei? Zvinogadzigwa sei? Kwanzi days zaidi chema swand. Ha, inde iyo varo vandisini mazanda kumotara navo musoka nifunira ndatuni. Mene ndivatsvage. Ndifoni yangu. Hanzi mazira unkana zvinhu zvainyoomesesa munhu wane anokwanisa kuramba chi munhu wane anokwanisa kuramba nemwana wake ndimai nemwana. In this case kana pashaikwa solution measure of last resort maybe musikana uyu vanotofanirwa kunomura pachuru vasina kupfeka iwi zuva rakunovira vopuwa mushonga votaurira vachiramba nemwana wavo vofuridzira mativi mana. That's the last resort. Zvinotoshandiswa even pamwana anenge atemerwa uroyi ari mudiki. Yowe, verengai comment yachana chezhira iri gaindipine. Yowe, zvariri basa naini. Zvariri basa. Hey.
basa naimi. Regai tinzo tete masivanda vacho. Hello tete masivanda. Muri sei vamasivanda? Muri sei mazivanda? Aiwa mazona ndiri right tishamu. Anditi right tiri pa live tiri masanda tine muvhunzo panapa. Pane nyaya yauya panapa. Mukomana nemusikana vari vana vadiki. Vakanga vachidanana. Tete vemukomana vakabva vatora musikana vakaita zveblood covenant zvezviya zvekuvabatanidza neropa. Right. Vakura mukomana akaenda kwake, musikana akaenda kwake. Musikana akanoroorwa, mukomana ari kunoroora. Musikana ukumba uku anenge achingorota mukomana uya mupenyu. Anongorota mukomana waya wakaita blood covenant naye. Mukomana wa agara nevakadzi. Musikana anotakakonana nemurume kumba anonotsvaga mukomana uya. Ende kwanzi kuri zviri kunzi hanzi kana mukomana akafa musikana anoteverawo. Saka hanzi how best zvingaseparatwa sei vanhu vangaparadzaniswa sei? Pakuparadzaniswa handizive, asi chandinoziva ndechekuti zviri dangerous zvekutodaro. Zviri dangerous zvekutodaro. Handingade kutaura kuti odii, ndingade kutaura mazita pane pazvakamboitika pekuti nanhasi vanhu ivavavo vandoziva ivavavo havaite chero uyo ari kure uyo chero kana ari kumarriage kana ari kupi kutoonana chako chero kutofana kana kutoonana vanenge vachitoonana rudo rwuya rufe rwakapera kubatanidza kwamune makaita ikoko. I think zvinotoda kutoparadzaniswa kana kutonotaura kana kumachechi yaya yatori strong haya kutonamatira nezvazvo. Kutonamatira nezvazvo chaiko because asi ndoda kuvhunza inini. Anditi kuri kunzi blood kudii? Ko kana tiri mukomana nemusikana papa vakomana vano vatani vasikana vari kuperiod haisi blood covenant day. Hapachinja apa asi haana kupinda munhu ane ropa here. Zvasiyana because pamunenge muchizviita kamabayana tugunoko mune muchitaura. Mune muchitotaura ende munototanga kamaita agreement kuti isusu ngatiite zvakati. Ya kana zvine agreement mukati saka muchitotaura yatitaura achiti fe takarambana fe takasiyana tichaparadzaniswa nerufu. Mune muchitotaura ioath yamune maita oath chaiyo iri strong pakutaura neso zviri powerful. Aiwa andawisa kana mati pane maoath anoitwa saka pakaipa because muromo une simba ka guys. Une simba apo mune makatobatana makabatanidza zvikumwe zviya uyo abaya then muchitaurira ipapo so zvine simba risingatomboiti kutokunda zvenedzemupfuwira njira izvozvo zvitori nesimba kudarika kana zvanapfuwira zvese zvinotaurwa zviri. Andawisisa saka ameno guys inenge yashayiwa munhu anozviziva kuti zvinofamba sei. Pane ari kuti ndakazviita, one ari mucomment section. Pane one ari mucomment section akuti ndakazviita inini asi munhu ndakaita naye akatofa ndiripo ndirimupenya zvishandezvo. Pamwe uri strong sha. Kufa hatingataureka zvakawanda panapa. Kufa munogona kana kuti kusafa but mune makatobatanidzika mubvunze ari mucomment section imomo kuti iwewo wazviita ndiye here akakuroora kana asiri akakuroora chii chakaitika pawakazoroorwa. Munhu iyeye chero kana kumumhoresa kudai hamuita nemudiwa here. Kwanza akafa? Aiwa ndiri kureva before asati afa. Okay. Kuti iye uyo akazonoroorwa here kana kuti anoroorwa kana kuti vakasiyana here. Because tinoda kuti akazviita wacho akazviita ngaataure that is kana akazonopinda pane imwe marriage doino otaura kuti chii chichiri kuitika. Amura munogona kuti mangoseparata kudai so but in spirit mune mungori mese. Chero mukazoonana kana kuonana naye kudai kuda kuonana kuti pamasa kana kudai munotongokontinya makadaro. Pakaipa. Ende iye haafa akakukanganwa iwe haufa futi wakamukanganwa. Hey. Yo ayo apa pakalobosi pari kuinvolva blood. Oath yasara nemuchato because muchato munongotaura nemuromo hapana chino pari kuinvolva blood, your blood into his blood into your blood. Iyo oath yacho yemuchato iri kutaurwa kuti oath yemuchato iye inoitwa ya haisi yemafanisi. Vanhu vanotora kunge mafanisi but haisi yemafanisi. Ndopepe pekuti kuri kunzi mukazoti masiyana imimi makaita oath yekuti tichaparadzaniswa nerufu
ndopamunoona kana kuti mwasiya mumwe ari kutambura iwe zvinhu zvake kana kuti hazvichatomufambira zvakanaka kana kuti ti because hamusisiri mese because mabreaker oath yamakanga makaita here. Okay. Amene vamwe vari kuti takazviita zvinambodishandira saizvozvo I don't know, as it means nothing zviyasisimeli. Okay, munhu abva akomenda ndi madhadha, munhu akomenda wacho anonzi madhadha atete Masibanda. Atete Masibanda uyu asikana zvake uri sei madhadha atete Masibanda? Madhadha ako kunokurimira akabva kubereka rine vana 9 ende vakura zvekuti iro dhadha ranga rasara better. And it means nothing. Akana une peace madhadha zvinhu zvako zvinofamba zvakanaka chero zvipfuyo zvinoberekana. Ichokwadi. Zvakaoma. Ite regai tinzwe. Regai tinzwe vamwe varikuda kufona tinzwe. Maybe I hope tamupindura. Matite. Ndati muri pa live. Tiri pa live. Tiri pa live tangu tagara zvedu pa live panapa. Alright, timaita basa. Alright, mama. Alright, sharp. Ndifonere uya kutaura nyaya ataura iyi. Hi dear. Ndiribo. Wati chakaitika? Ndiri pa live anoza. Muri pa live. Wonga sinaza ora ndafunga tutubva pa live alright. Ndambouya bvandazoza ndakubika. Alright, wati chaitika? Pane mwana weshamwari yangu akagendibva pane noisa handizivi kuti mukomana vakasangana pasocial media kana kuti iye ari kutanzi vakasangana pamo then mukomana is 28 mwana weshamwari yangu ane 14 saka ndenge akazoshanyira mukomana uyu here musi wesatati 14 mwana haana kuzombodzoka mama wake vari kumufonera uri kupi hanzi ndiri kumba kweshamwari yangu ndobva atonzi namai vacho enda kumba ndobva ati right ndichaenda mai vacho bva vafona futi zvikanzi waenda here kumba bva ati aiwa bva madhata mangwana acho bva azongoti sorry handisi kukwanisa kudzoka why handichakwanisi kudzoka problem iri papi I'm sorry bvangosenda message zvikanzi I'm sorry I know kuti zvandiri kuita zviri wrong but inini ndakutogara kunoko 14 years 14 years nai Jesu wangu nai Mwari ndaedza kufona masikati kuti nditaure nemukomana wachonawo kumuudza kuti aiwa ona dai angari hanzvadzi yako wainzwa sei tatsori une mwana wemwana mudiki takukukumbira tisati tataura zvemapurisa nekuita sei because imhosva tokumbira kuti mwana uyu angodzoka aende kuchikoro iye ari kuti aiwa inini ndoda kuti taite mukadzi wangu kuchikoro ndichazomuendesa inini nekuti ndakatomubvisa uvhijiniti saka ndatongogara naye. Mukomana ndio kuZimbabwe? Ndio kuZimbabwe. Saka location amusiziva kuti ndepapi chaipari? Location atikuziva kuti ndepapi. Mune picture yemukomana here tinoswera chamunonga paanogara. Mune picture yacho? Ndatora picture yake pa Facebook profile ndo patongomubatira paanogara ipapo. Ndo patomuwanira because kana ari pa social media obvious 28 pa social media. Anoti vanotoziva. Tora ma screenshot. Wagona. But at least tizive location yaari then muenda nepolice. Hey. Tipedza kumufonera haachatodairi foni mai vachona taedza kuvataura nawo masikati vakuti hanzi zvoni inini ndatangotiwo mwana atopara mhosva saka vochingogara zvavo ndikati mai avari kuti mwana wade anga ari mwana wavo ane 14 years vaibvuma izvozvozvo. Mai vemukomana? Mai vemukomana. Unoona chavari kutya chii? Vakutya kuti akadzoka kumba muchamusungisa. Varikuti mwana wavo anosungira ati mai ava vari kupi? Mai vanogara kuZimbabwe, mwana wachona ndiye ari kunoko. Saka mai vari kuZimbabwe? Tipe zita remukomana anonzi mukomana? Anonzi Tafadzwa Hungwe, but adeactivate account. But wangototaura kwagona katafadzwa Hungwe. Utipe ma screenshots waye ndipe number ndisenda ndine number yake ndimbomufonera panapa tinzwe. 14 here asikana. 14 years imagine munoziva kuti moyo wangu watsemuka. Amene acho asikugona kana kudya kana kudya. Aiwa vangambodyi.
Havangambodyi. Winza number timfonere, winza number ntaure naye toni. Uchitsitsirira mwana wako. Almost half your age yaka ndichi 40 half your 28 14 Tsitsira munhu half your age yako. Eish. Ndipe number dzimkomana itoni. Ndipe number dzachusenda number dzimfonere. Ndokuudza kuti kwaikudiwa. Alright. Sure. Naimi. Ai tafazo. Naye idzi tiko zvanango kumirira kuseri naye idzi asi idzi dzinonditei naye mfana wangu. Zvanango kumirira kuseri naye idzi thiwe. Idi kani atombondibvunza kani ndikati tichakangomirira feedback kana akamboti ari kuorganize kuZimbabwe saka chimbomira wakadaro. Uzondipa zve feedback naye Edith. Hey zvakaoma skana. Rikaitinska. Nekocha Brugwa chari 14 years asada kugona skana. Asada kugona kocha Brugwa chari atenda kumurume. Pendi kuri wacho chasada kugona askana. Kwa chombo tabana kupiriti sterek simbara shawo zvisivi. Mai vacha kuziva location yemukoma nawo. Location yemukoma nayo kuzikamwa. Biva tene mapurisa kudhara. Right gate one. Right one. Ngasadaro mukomana we. Reti gantage nekutaridza mukomana we. Kune vanomuziva uyu tafadzo. Munomuziva. Ushu. Maybe mukomana vari kuZimbabwe. Chiri vakafonegwa zvetwa sei? Ushu. Idzi anongozamiwawo zvikaramba zvaramba. Anongozamiwawo mwamunin'ina wangu. Ushu. Kana uchimuziva uya kuseri please guys, uya kuseri. If you know him uya kuseri, uya kuseri. Uya kuseri if you know him uya kuseri. My bloggers, I think right now ndichaposta torai manhingikiri, torai munhu mumuzadze kunhingikiri. Mumuzadze kumapage kwenyu atoziva kuti chaputika. Apa pa WhatsApp yake haisi kupinda. WhatsApp yake haisi kupinda. Ndotsva kumufonera. Anofanira kuti call data riya remakozi riya app yemakozi yayi. Because data akavhara. Nditsvage mai vachitoni. Mai vachindavaisira message futi inongori ne1 tick. Mai vachindavaisira message ine 1 tick. Ndinofanira kuti app ya zvishuwa yekufona yayi. Yanzi adzima data. Wanzi agara adzima data. Apa mai vachiri kungoita 1 tick haisi kupindawo. Apa mwana mudiki anenge achinyengegwa. Anenge achitonyengegwa kunzi aiwa uri mwana mudiki gara iwe chitogara zvako iwe ndotokudaini chi after 3 years anenge akudzingwa pamai baba. After 3 years anenge akutodzingwa. Right. Mirai ndite so. Mirai ndipe mabloggers. Mirai nditosenda kufoni kwa Louis.
mina nditosenda kufoni kwaLuisa munhu ushu. Right. Mabloggers ndichaposta mubva matorawo. Zvakaoma sikana. Hapana foni iri kupinda vadzima madata vese maine mwana saka handina way yekuvabata. Zvakaoma. Vadzima madata vese maine mwana handina foni yekuvabata. Chavatsvaga zvangu. But gaiti mbotanga tatsvaga taposta mapictures aitichawana paanogara. Tokangasa life yake nikuda kwechuni kweburi. Pleasure yeusiku chete. years asikana ene mkomana ngashita kupedza shungu. Zvakaoma. Asitafadzo ari ku Primrose. Wanogara ku Primrose. Ndanzi ari ku Primrose. Chibati phone nonga chinditsvaga. Ndaireka phone. Zvakaoma. years asikana. Anobatwe P19 iwo avarira mai vemusikana phone, avarira hama dzese mafoni asinotaura navo. Saka unomubate ini ndoti kunzwa chinzi avhara data. Tunotira kumufonera asi kubata phone. Asi kuti haisi kutombopinda. Saka mwana achingotwa mukadzi. Imhosva shamwari, we just have to post him. Imhosva. 14 years iwo ngati mwana ne 14 years anotsikirwa evhija ne 3 days ariko. Ungadzivata hope. Imhosva yatoita 14 years imhosva ngangosungwa. Ngangopostiwa zvoge paari abatwe. Imhosva yatoita, it's a crime. 14 years. Uchabate phone wamene. Zvakaoma. Zvakaoma. Right, pane here mwada kufona guys. Zvakaoma. Utaidi kutsvaga sita. Pati pake kusushi bayacho. Ili pita share address. Okay. Pane vanozvena sushi bar here guys. Sushi bar iri kupi? Sushi bar iri kupi? Sushi bar iri kupi? Ku Primrose kwamene mjombe kiko inonzi sushi bar. 14 years mwana mdiki. Angoti pamusoro pake libijana. Ndokutovata hope kuti keni waenda kumurume. Imi guys. Haasi kudaira kana zvokutaura kuti haasi kudaira. Hapana kunegoshiana nemunhu akadai afangosungwa. Hapana negotiation. Hapana kutongopostwa abatwa kuti ari kupi mai vanotora mwana wavo before mwana asati atomitiswa. Otherwise ndozonotora mwana ne14 years nenhumbu hazvibudi. Pere zvinotora kana akasikana paari kunotsvagwa kuti ndepapi vaine nemapurisa vanotora mwana wavo. Hameno guys inonzi mudhanisi sushi bar. Mudhanisi sushi bar. Kuti pane anoiziva here kuJoburg. Mudhanisi sushi bar munoiziva. McDhanisi sushi bar here amen. Ameno guys nyaya dziri kuitika mumaraini idzi zvakaoma sikana. Guys, ndibatsire kugoogla ishi. Exactly, mira ivoni ndikanti. Ndibatsire kugoogla ishi because t-shirt yakapfeka yakanyorwa ishi. Danis.
kuti iri papi. Mira indipini. Isho. Nditarisirewo iyo. Kuti iri papi guys. Kodi mdanize rero nati mdanisa men. Iyo spelling nditarisirewo kuti iri papi. Isaipa Google Map tuone. Isaipa Google Map tuone chinobuda here. Mira tifonere mai vemwana. Zvakaoma. Hey, sis Mandy. Hi dear, zviri sei? Ne ungari chigari chipinda shwa mwana achinzaenda ne 14 years naiwe. 14. Ndodudza iwo kuti Apa iwo hauna clue yekuti mukomana ari papi chaipo chaipo. Tiri kumutsvaga zvedu. mati Hauna clue yekuti mukomana anogara papi chaipo. ndakangwanzi partner zvona ndakambotira kuti kamanda kuti nditaure navo kuti at least maybe they can come down and tell me kuti vari paisha varataruji Mr. Primrose. Jameson Primrose saka tikutira kumutsvaga zvangu azobvisa uyo angatora mapictures saka atingamboshayi munhu anonyatsomuziva paano kugara zviti saka tichaposta plus pari iyo inonzi M Magdini sushi bar mira chione tawana address. There is the address. Ndakutokusendera address. Right. Muinde kubasa kwake ikoko. Thank you very much my dads. Ndokuti changam. Mira ndive ndangotora iri picture. Itoinda mira nditore apa. No, mai vari kutya kuti akadzoka munomusungisa. Ndozvavari kutya. Iyo ndakupa address iyo. Thank you very much my dear. Thank you very much Rutendo wagona. Address icho 14 mwana mudiki chainotora mwana ende watora mwana hapana 2 ways about that. Inonosungisa munhu. Yeah. Inonosungisa munhu usatombomire kana inonosungisa munhu. Yeah, taurayi. Right. Chito inamba iyo izvozviyo. Hamenoti pane phone number here kana iripo itofona kubasa unzoti shift ari kupinda zvarini. Kana achitopinda pa shift anowana akamirirwa nepolisi ikoko. 14 years mwana mudiki stereki ende munhu ngatongosungwa. Hapana kunegotiate. Phone yako iri kubreak. I think in network. Wati? Neti stress yandinayo baba. Aiwa, izvozvi kana zvichitogona izvozvi chitobata phone number uinde kana kutokwira taxi uindeko. Alright. Alright, terrible. Alright, sure, thanks. Zvakaoma. Uri mai vemwana sho unozvifambisa sei naimi? Hanzi kuda branches akwanda. Hapana here branch reJoburg reJamestown usade kuna Jamestown tutangana iroro. But I think iyo iyi ndiyo yeku Primrose yeku Pretoria inogona kuve iyo. Kendo narikuja ari kuningira phone yangu kutopera battery. Vana umwe anodzikama amkudzei umwe anodzikama kutodzikama chaiko. Zvongodipenda vana ava. Takapa mastage waye takapafura nepo. Hanzi number it's good. Mira nditovapa. The guy tuone. Zvakaoma.
Pakaipa. Vari kufona hana data. Zvakaoma. Sure. Kaitiwanisa audio you guys ndinde angona sana msanyanza kufona ndinobika. Ndibike baba yao yakudhara. But baba wangu ndaona vachinwa juice saka nechingwa ndango so relaxa pano nekuzoti aiwa munhu asvika kana juice nechingwa saka chiri bho ndakuzobika zvangu nawo. Tosotandara futi mangwana maskati. Sati naenda kubasa. Saka chero nemashifts angu next week aiwa ari pakamira zvakanaka. So kuti tichabayiwa nawo malife. Ari akamira zvakanaka. Mostly anenge ari night saka night no 2 hours dzekuita life yako. Saka bho 14 guys ungadzivata. Inikeli mwe musakambondoka kuya kuchikoro 1 anoka kuya kuchikoro aenda kutamba soka mai mwana. Ndikati mwana wasvika aningozati kuno kuforo kuno kuni kwatosviba. Apa dzadziri kuma 5 manje hangu buda pashi apa guys ndikaona zirima ndika hana mikataka kuti ba. Ndikati mwana waitepi wadini guys. Ndakazofune gwara dosvika uko ndoenda kuchikoro ndove uko. Ndadhidhi wacho tichitevera tichinda kuchikoro. Chakanda kuzofuna svika dzauya. Adzoka chidzokai. Hana ndisina kugadzikana guys ndisina kuti mwana unokuwa indepi usiku uno wakadai. Shakara kati ewo dziri kuma 5 kati 5 chiro chinzi 5 wona kwasvimba pachapa. Kuzoti uchwende zati atoenda kumurume mai mwana kutogadhiwa imi. Ana nyama haingamboti t-shirt obva ita nekaheti kari musorako. Hazviiti. Ndoma anoshanda imomo. T-shirt chemusoro icho. Ndoko anotoshanda iko. Alright, ndikumirira audio, pane audio iri kurekodwa. Ndoya ndikumirira iyo. Kwanzi 10 tickets madhava. Aiwa, inini ko kwa Diko cha kwa Diko. Uko mabona I'm not even interfering with you in the comment section. Mukome section muri kungonyora zvamuri kuda madmini muchiita zvamuri kuda muchizvipemera abo with me. Abo zvekuti but kuti inini nipembe. No ways. Hakani. Hamuizivi nyaya yekuti pembe kuti uko. Haiti. Upemba kana. Imini madmini mutozva pemba mukome section mo bo zvekuti. Bo zvekuti pemba izvokuti. Guys, zvakaoma. Mira itione audio iri kuningirikwa. Ndanonoka nyaya yehama dzangu pane mwana ndifotineza kugara murume. Pakaipa. Madada neti paswanda wakablock. Madada neti paswanda uri pane ghost wakablock futi zvakangobati mini hayo wavhuri zvakangofanana wavhurirei vari kungouya nemaghost. Zvakangofanana hazvo wavhurirei because vanongudzoka nemaghost acho zvinanitivawo nedu nemaaccounts avo chaiwo zvemaghost zvitseno. Right, regai tinzwe audio. Shamari yangu ndizimwe akwanisa kundibatsira here ndakaitawo pamuviri ndaita pamuviri mwedzi wachina ndamuudza manje akatobva atondibhuroka saka handitombozivi kwaari ndachikumbirawo rubatsiro rwamari kana nepreparation ndaishandawo kurestaurant manje kurestaurant vakuda maoriginal papers saka ini handina ID nepassport saka passport vanenge vachidawo ine permit manje ini handina permit saka rubatsiro rwandachingokumbirawo ndaishanda murestaurant saka rubatsiro rwandachikumbirawo ndachikumbira rubatsiro rwemari yerenti nepreparation
apa nguva yafamba kuti ndiri maketi ndakadai so hapana anombondibvuma ndakadai ndaenda tomboona rimwe basa vakatondiramba saka ndikubatsirawo kana achikumbirawo handisi kuti ungakwanisa kundibatsirawo here. Esista wangu Melin Matinga kana kutuma munhu kuya kuzoona hapa ndinogara kana kuzotaurawo namastendi wangu uzvishuwa handisati ndabhadhara reni ndakatongopawo excuse ari kuda mari yerent ngooma munhu zvakaoma nhasi 37 asi zvinhu zviri kundistresa zvisingamboiti. ari kutoda mari yerent nepreparation. Basi kana munonovhura makumbo enyu chituka itinopuwa mabasa kwasisimeli. I want to ask you a question. Do you go around asi tombori mwana wepano kwani ndakapuwa namba yenyu neshamwari yangu ndiyo yakamupa namba akaenda kunovhura makumbo achinakigwa achibatirira achiti wadhogi style uyu kusvikira aita nhumbu akuti ndipewo rent akanganozi akabva kumusha kuya kuzotsvaga rubatsiro kuti ashande azviraramise iye akadi kushandisa contraceptives akadi kushandisa makondomu. Munodi kubaya Jackson munenge muchitebata nokupai mari yerent ndiani asina ane mari yerent extra munhu usari kubhadhara rent extra yekukupa kuti ubhadhara rent iwe wakanga uchinakigwa musocho waitochemerera ndiani. Tine vanhu vane maproblems ari nani. Let me be honest with you guys, we've got people with serious problems like musikana kuya nezuro pano uya ari muri kudzwa tine musikana kaya nezuro pana pane serious problem yekuti ndinoona ari kuvavarira kuti ndoda kurapiwa ndipore ndichengete ndiraramise vana vemasisters akaya anogwara nenjere ndo siri problem yatiri kuda iyoyo. Andimaona kwete kuchigira problem yekuti ndakaitwa dog style nesure ndikaita nhumbu saka chindibhadharirewo rent mundipe preparation ani anokubhadhara rent iwewe. Tina vanotogwara pano vanotogwara chaiko tikubhadhara rent yekuti ukazvara uzokwigwa futi murent imomo. Pawakaona kuti mukomana uyu mudi ichangotanga nhumbu ichangobata wakanga uchitofarira nhumbu pawakatanga kuona kuti ndinenge ndajamba mwedzi pano pawakaenda kumukomana iye azokubloka and iwe kuti hauna zvikwanisiro hauna chinhu handiti wakandi kugara wangoti kwira bhazi wangoenda kumusha. Makondomu ariko mahara free of charge chinokaenda kubhaware kupi chinokaenda kumatoilet ekurengi South Africa makondomu aya ari pese blue aya azere pese makondomu chero risipo Lilian munhu siya kuita kwacho siya kuita kana pasina kana kuti ndikutya responsibility yenhumbu siya ndikuti zvinokuda kuzobhadharirwa rent nani nditaura kudai somutwaiwa kuti chinyira. Come on guys, come on. Tine mukadzi musikana akauya pana panezuro ari kushuvira kushanda musikana uyo mwana wanezuro ya ari kutoshuvira haana mboya achikumbira ndokumbirawo mari yechikafu akakumbira kuti ndokumbira pekunorapiwa kana muchiziva pandokwanisa kurapiwa kuti ndikwanisa kushandira vana sisi vangu vauya vabva murodhi 10 ndiye munhu unonyatsobatsira moyo wako wakasununguka unyatsoona kuti ndikunyatsobatsira uyu munhu anamba achikumbira mari auya achikumbira ndida kana muchiziva pandokwanisa kumborapiwa zvangu kuti ndikwanise kushanda. Umwe wewe oti ndauya hangu ndakanakigwa ini ndikaita nhumbu ndibatsireiwo. Come on guys, tine uyo vanhu mai vatori nemwana wavo ari kuIndia uko vasenda message vaya kuti mwana wangu tiri kuno kuIndia kwanza afa kuitwa chemotherapy here kudi ndo anonzi maproblems iwayo kuchipatara uko family planning mahara chero vana vechikoro ndowana vakainda vakazara vakaita line ikoko vachibaiwa majekiseni ayo. Iwe mukadzi mukuru anotoshanda akabva kuZimbabwe uchitouya kunoko wosvika kuSouth Africa kwachona kusvika unoita nyoro. Kana muchiti hanzi kwanzi kondomu harinaki harinzwike bo saka muri kude rent kunani mukuda preparation kunani alright kondomu harinaki itai nyoro stereki
but take responsibility of your own actions. Murukuda rendi kunani? Murukuda preparation kunani? Kondo marina kaliti. Muda ko preparation kunani? Hey, mambo yanzo kulizo ele voice note nika timurukuda zokutamba ipi. Kana kupindura mna kana nopindura shishi. Iro. Makadi msisime ndapewa namba zenyu neshamari yangu. Ndizimwa kwanisa kundibatsira here ndakaita pamuviri. Ndaita pamuviri murizo chino ndakamudza manje. Akatobva atondibloka saka anditombozivi kwaari. Ndachikumbirawo rubatsiro rwemari kana nepreparation. Ndaishandawo kurestaurant manje kurestaurant vakuda ma-original papers. Saka ini handina ID nepassport. Saka passport vanenge vachidawo nepemiti manje ini handina pemiti. Saka rubatsiro rwandachingokumbirawo ndaishanda murestaurant. Saka rubatsiro rwandachikumbirawo ndachikumbira rubatsiro rwemari yerendi nepreparation. Apa nguva yafamba kuti ndemaketi ndakadai so hapana anombondibvuma ndakadai ndatombowana rimwe basa vakatondiramba. Saka ndokubatsira kwandachikumbirawo handisi kuti mungakwanisa kundibatsirawo here. Chero muchida imi kana kutuma munhu kuya kuzoona apa ndinogara kana kuzotaurawo namastendi wangu uzvishuwa. Handisati ndabhadhara neni ndakatongopawo excuse asi. Ndinotomfonera. Ndoda kutoenza kutomufonera nyeso tomudza zvizere. Asi zvinhu zviri kundistresa zvisingamboiti. Hai dia ndokwanisa kufonera here ndoda zvokutaura newe ndokwanisa kufonera here naye Manxubi. Ndoda kutaura newe. Nditrai kufona wachitoni. Hasi kumbira peace job. Ari kumbira rent. Iri kuti connecting nedata racho hana. Unoshandisa Cell C here. Unoshandisa Cell C here airtime. Pane airtime yeso C yakandwa mu inbox mangu mukana nayo esi ndinayo ndi mukandiri. Awane kukurumidza ku respond. Team Hirori ndo rinenge rakashanga ndirama stitu muri chitituka zvisingaitiro ri Team Hirori. Hirori Team Hirori. Ndoshandisa selsi makasununguka ino ndifonera kona ini. Ndikaiti chake estaipiwa nani kwese ndikiria. Chagoza mna ndikandira inozi. Okay. Let me look for it. Ana mnaisasa usiku inbox kwangu ati SOC hiyo. Yende bizo airtime ya. Nemi asi munuzi airtime watora airtime yako. Kwa airtime yazo inde epizo ya disappear. Na hiyo ndio pale mnaboni pa airtime ya inde epiko. Munandipa airtime na iwe way. Ndichaiboni airtime yangu andichaiboni. Airtime andichaiboni guys. Oh, adzoka. Yeah. Alright. Thanks very much. Ndani uchaka kusiriko. Right.
Ush. Right. Airtime tampa airtime rigaya juice. Rigaya juice. Gaya juice timumirire. Ina juice iripo. Ndanda kutsvaga inamba yacho ndapiwa nemunhu ari kuZimbabwe saka ndafunda ndakutsvaga panhamba dzeku-South Africa. Waitumira. Kumujolo kwamunogara muchingodzwa ivhini nanazuva kuti kuchiura hakuzvagwi. Zvakaoma. Hanzi ndikuda kudawo mafollowers. Kwai tenga 2 tickets up. Tiku market. Kwai 2 tickets then you get marketed. Iyo madmini varigona kutozopota chikupostera page rako. Iva vakana kuti varikutopemawo zvavo ndivana pemai varikutopemawo zvavo zvenhingikiri. The guy auye nditumfonere. Varikutopemawo zvavo zvefunction yavo yavari kuita. Hanzi naAnderson ndokuperawo ticket. Guys, varikuda kuenda kufunction yeglitz and glamour ye-diaries. Musikana nda kuti jairira kwai ndine chikwereti mufoni. Kwai ndine chikwereti mufoni saka that means airtime ndamupa yadliwa. That means airtime ndamupa yadliwa. Hanzi nalaisa kwa Felix Marie ticket. Ivo madmini ngakupindura ari mu comment section. 1,000 rands. Zvakaoma. Yadliwa kwai yadliwa ndine chikwereti. Haisi kutopinda yadliwa. Anenge ane chikwereti che 29 rand mufoni kana 30 rand. Saka yaiswa iyi 20 rand inobva yadliwa. Kwai ndizame kukwereta imwe. Ndaripo namba dzemurume uyu. Ukuti ndipo namba ndobva ndafona namba dzemurume uyu, namba dzemurume dzobva dzafona mba mako, dzobva dzaringa mba mako. Unodini? Tobva tafona namba idzi ndikufona pano dzobva dzaringa kumurume wako uko. Udini?
Okay, pane achindipei namba dzake nemutengere nebhenki. Rigai atengegwe. Asi kutengera vanhu vakadai soka. Amen. Amen. Mirai. Namba dzachina ndakatodzideleta mufoni. Namba dzemurume. Ukadziri namba dzachona. Ari ndakadzita namba dzemurume mufoni. Deleta mufoni mangu. Nokuti zvimwe zvochina zvaaitawo zvasingachanzwisisiki, hazvindi zvaitondibata zvimwe zvochina zvaaitawo. Saka ndakatoona kuti kudeleta namba dzake kunotori nani mufoni plus naiwo anga achiita sekuti wandibloka. Saka ameno pane chipeko chimwe chandakanyora hachazivi kuti ndakachisa kupi chipeko chachona. Kwai ndakabvunza namba dzemurume wako kuti ndakadzirasha. Anorasha nhumbu dzemunhu wane nhumbu yake. Kwai notakanga achitaura zvinhu zvisingaenderani kana kuti kudini. Saka ndakarasha. Ari kutengegwa hake nemunhu. Rigai, ari kutengegwa nemunhu airtime miraitoni. Kutadza kubika chwa ndichitabatsira munhu akaswera achitoita wakaita dog style akaita frozen chicken yega. Akatorwa mastyle akawanda munhu uyu. Akaita nhumbu yake zvakanaka naka. Achinyatso kuida. Nasako yati kachindipa preparation nokuti ndakaita mimba. Guys. Chindipa preparation nokuti ndakaita mimba. Mugondipa neherendi. Muri munhu Clove. Muri munhu kuti nhema dzatangoyebegwedza. The guy happy with that. The guy timuyenso kumudza. Mirai tange naye atobva naye kure kure. Don't worry. Don't worry mirai. Ndine peshe ndaro nobika izvo so. Nasanoka kudya si weekend ka. I weekend at least. Saka ndinofamba nawo mbichera. Guy tifambe naye mbichera bichana. Tine 30 more minutes, ha? Shepiwa marina ndikumoko kwa kuwa. 30 more minutes. Ndine guy tinzwe. Either touchline iri pamwe murume wacho anenge atori paside. Anenge atori paside. Ndishamwari atina mari kutenga preparation inda kwa sisi meluko. Kunopiwa vanhu. Etimirire aisingwe. Network inonetsa mukitchen mangu. Haine but network inonetsa. Kitchen network inonetsa ufunge. Ndakati chimasa chigame chacho takawana bhuru wangu ari ku UK anondingirira. Anonditengera uyu. Right. Atengerwa 1 day gig. Rigaitione. Atengerwa. 2 gig. Apo 2 gigs dzapiwa. Gachiuya achina reason now. Gachiuya. Tichifona manje.
aisigwa 2 gig panamba dzake inogoramba kupinda sei? Office maita sei? Pai naye Michelle. Regai amboita, regai tuone afone tinzwe, namuti chifona tinzwe. Ari kutaipa. Ari kuyepedzera zvungaira sichirera pakaisa kamati yamatonitumira yatove mufoni here, data racho ratove mufoni here. And she must restart the phone. Whoa! Can I restart your phone? Get one. Thank you, Michelle. One. Damutizve yapinda mfoni chita restart your phone kaitione. Hanzi magetsi aenda. Asati adaro. Guys, iroti calling haisi kutopinda. Ndakukata tozomufonera mangwana. Tichamufonera mangwana. Hanzi nguva yeku-UK 19:12 past 7. Ndichamufonera mangwana, guys. 7. Dze kwenyu dzakuma 9 9 Ndichamufonera mangwana. Hani muri kuona? Tingatosora chitambiswa bhora nemunhu sina simba. Regai timbati mangwana iko zvinochida kazodia handichatoipinduri. Tomufonera mangwana. Because aisigwa data 2 gig dzese dzaisigwa. Saka right now hamene zviri kuitika kuti chi? Hamene zviri kuitika. Ngatingoti zvaizvo zvimagetsi aenda. Ayo ngandibikire mhuri yangu guys. Ngandibikire murume wangu. Kuti tingaswerera kapanapa patichingotsora takamirira munhu wani. Ari kutaipa. Hanzi iri kutadza kuti haina airtime. Hanzi haina airtime. Hanzi iri kutadza kuti haina airtime. Saka airtime yacho adligwa madata acho saka. Kwanzi ndaita restart phone itadza kuti hamuna airtime. Saka adligwa madata. Haisi namba yako here iyo iri pa screenshot yawatumigwa iyo data iyo. Haisi namba yako here. Atumigwa data iyi. Haisi kutopinda ringoti connecting. Ringoti connecting haisi kutopinda.
Iringoti connecting. Hello, iringoti connecting. I have to try phone. Saka ndabvunza munhu amutumira kuti waita confirm here. Namba inangotora screenshot yake ndoenda pamunhu. Ishi atoisigwa ishu. Ndo namba yake ishu. Ndangotora screenshot yepake ipapo. Ndiyo namba yake. Ndiyo namba iye atokonfirma kuti ndiyo. Ndiyo namba yacho. Namba ndiyo. Na I don't know pana mnanga ida kutumira mari, pana mnanga kutumira 3000 rands, saka mno Twitter say iwo tozondibata kana zvaita. Pana mnanga ida kupa 3000 rands zvino zvatodhakwa. Guys, saka tobatana mangwana. Anditika kana anga nechikwereti mufoni, pamwe anga nechikwereti. Atengerwa ri data chairo. Utorwa data. Atengerwa ri data ana kutepiwa airtime. Kwa isimeli msaida wanda kuinda ndozokure mangwana. Guys, saka tobatana mangwana antika. Ngatibatana mangwana. Mangwana chakurumidza kuuya kana ku 11 1 2 3 2 ku Africa. Handimaona. Mangwana chakurumidza kuuya tichauya naye mangwana tofona mangwana. Akufona wawo 3000 nejo ndinopinde. Hello? Hello. Saka yazopinda. Yaita ndatoona message izvezvi yaita kuti muise badata. Oh. Maita. Right. Saka nyaya yako yakamira sei? Nyaya yangu yakamira yakadai so ndimunhu wandaifambidzana naye ndaimboenda kumba kwake iye achiuyawo kumba kwangu. Zvishowo kuva nemukadzi haanga asina basa sevanhurume waungamurambira kuti anenge asina girlfriend. But nguva yandakazomuudzawo apa pataifambidzana kudaro ndaishanda kurestaurant last year. Saka ipo ndakazomuudza kuti handisisina kumira zvakanaka. Ndipo akatanga kuita semunhu akutsika-tsika zvaanotaura zvachona zvisinganzwisisiki. Saka ndakangozopedzisira ndangobhoika nawo nazvo. Ndipo ndambomusiya akadaro. But aiti kwanzi ndiri kubasa ndiri kure achingotsika-tsika. Ndipo ndati alright it's fine. Ndabvuma kuti maybe ari kure. Ndipo ndazoti umwe musi ndipo ndasangana naye kumall. Tisinambotaurirana kuti ngatisangane kumongosangana naye ane umwe musikana wanga anaye. Ndozvimwe zvakanyanya kundibata akunyepa iti musikana uyu musisi wangu but zvaingotadza kuti havasi sisi wake girlfriend yake. Saka inozi munhu akazvitakura muzati anokasira kubatikana ndopanda tokasira kutobatikanawo. Iye anga asingambotitsvagiwo kana kudii ndopanda kuzopedzisira ndadhilita namba dzake mufoni. Saka time ngeiyo ndaenda kubasa. Saka kubasa kwachona kwabva nditi takuda mapepa. Takuda mapepasi muna kutanga kwaJanuary tobva takabva tamiswa basa. Saka January wose ndasingashandi ndakangogara handina chikafu rendi apa dumbu rokukura preparation apa ndandatombowana rimwe basa randandawana vakabva vandiramba nekuda kwetukanza wangakwanisi kushanda wakadai so. Saka une mwedzi mingani? Apa ine 6 months. Okay. Sako. Saka manje nditsvage basa ndakadai so handisokwanisa pano kwandakamboendawo kuchera zuro kwandakasigwawo nasisi wangu apa inenge iri absent down nekukwira nekudzika. Usiku hwachona handina kana kuvata nyama dzichigwadza. Asi kuklinika hangu ndiri kuenda vari kunditarisa vangu kuti zvose zviri right hazvo. But iye munhu wachona nanhasi zvinhu zvakuti ari kupa asombotsvagawo neni. Okay. Saka mwana uyu ndochingani? Ndewe chitu umwe ari kumusha. Okay. Kumusha nani? Anogara nababa vake. Wakamisa kwa baba? Iwe kumba kwaende kupi? Kushavani. Kushavani kunani? Ndo kuna mai wedu baba vakashaika. Saka mai vanani kuko? Mai vanogara vevana vasisi. Okay. Saka iwe nemakore mangani? 35. 35.
Saka mwana mkuru ane makore mangani? Ane 13. Okay. Saka manga mafambidzana nguva yakareba zvakadii nababa vemwana uyu aripo? 6 months. 6 months ukabva waita nhumbu. Wainda kumba kwake kwanogara? Ndaimboinda. Aigarepi? Kugara kudusa nekukunoka kumbotori time kuindako. Asi kunotogurwa ako taxi. Alright. Ukatoona kuti hana mukadzi zvese everything mamusina kana chinhu. Anga asina nekuti ndakatombozama kuti nditaure naye ndakatsvaga kuti vachona kangutsvaga dzachona paFacebook. Ndibva ndatsvaga kuti vachona. Vangotaura kuti hana vakambozama kuti vataure naye vamuonese vangoti ari stubborn ari kungotisa kungova responsibility. Asi hakuna munhu angamboti nekuti iyaye nditi kwanzi nhumbu yachona ndeyani tarambana kudini achiudza uyu girlfriend yake ndakasangana nayo anayo. Okay. Achimuudza kuti kwanzi tarambana achimuudza zvakawanda wandisaka zvinhu zvakangonyanya kundibata sichereki zvokuti okay. ndanda kugara chimbochena. Alright. Saka manje ipapa unogara nani? Nogara ndoga. Uri wega so? Okay. Right. Ndoda kunyatsa kukuvhunza nditi unyatsa kundidavira chezvo zviri straight. Anditi makatanga kusashandisa protection yemukomana wako rini? Makangosangana kabva matangoita yeke. Taimbodzivirira. Maimbodzivirira. Saka makazorega zvani? Ndokungoendawo nokujaira. Okay. Pa 6 months. Ungatojaira munhu zvotosiya kondomu. Iwewo wakanga uchitoda mwana nditi? Waitomuda nditi? But zvakauzwa but zvakaitira chekuti zvakazongoitikawo ndakangorivarawo. Zvakangoitika but ndakangozvigamuchira kuti ando zvangovapo. But kana ushandisa protection ona kamuningina wangu at 35. They were totaura ndi 26 mistake. 35 years. Watoyo kuzvisaizi kuzvimbuza size rezvimbuya 35. Nipanotangira zvimbuya ipapo. Ndokusaidira watove. Anditi waka 6 months chidana nemunhu wakatedza kupreventa. Anditi ukati waida mwana ukati zvangoita mistake. Kana waishandisa uchizoti nemunhu iwe munorara musina kondomu. Handiti wainobayiwa here naima inini? Wainobayiwa kana kunodii mapilisi kana kudini kuti uprevente mimba. Handiti unoona? Because iko zvine zvakadzvara mwana ukasiya pana baba vake kuZimbabwe. Wauya kuSouth Africa kuya kuzozvara futi mwe mwana kuti hamene tushamupa baba here kauchenesa kwamai kana uchadini hamene. Apa unoziva kuti uri muforeign land kuri kupisa South Africa una mapepa. Unoziva kuti kuri kupisa ende zvekuti vana kumiswa mabasa zvakataka kudhara izvo. Waitozviziva kubva last year kuti anytime chinochaya. But wakachuza kuti tutonakigwa nenyoro muchikachemerera maidini mukaita doki style mukaita chicken frozen mukaita mene mukakwira musoro mafiriji muchiita muchinakigwa panguva yacho. Nebabora ngoma South Africa. Muna 35 years kuti zakufunga. Now wane nhumbu uda bhadharwa renti nani? Iwo kazvitarisa dambudziko rako idambudziko chari rekuti tikatoti pane problem iripo rekuti wakanakigwa neblambi ukaita mimba. No, you want people to pay rent for you, want people to buy preparation for you. Kunosati kuna vari kurwara vane cancer vari kutoda dialysis right now. Tine nyaya panapa yemukadzi akauya kusora nezuro panapa achitaura kuti ane vana 10 vana sisi vake vari kurwara njere. Andi iye ari kurwara akauya hana kukumbira mari hana kukumbira china akati anyway ndiri kukumbira kuti kwekurapiwa ndirapiwe ndishandire vana avana sisi vangu vari kufamba masititi vakarasika njere vese vari 2 vakasiya vana pare ini ndine mwana 1 vakaudza vana si vanhu vari kurwara masita chipenga vari kungobatiwa chibhara chingozvaka vana chingoiwa nawo handikwanisi kuvarasa ende kuti we have to step up tese kuti guys look at this munhu ari kukumbira chinhu ari kukumbira kuti ndibatsirewo pekurapwa ndishandire vana ava. We have to step up tese. Even mari takabvisa tega nekunyatsoona kuti no nyaya iri serious. Then iwe wakanyatsovhura makumba ako 360 kudai. Wakabatirira uchinakirwa iwewe. Wakuda kuti vana kubhadharire rent. Come on. Newe zvino kusauda boy here sha. Zvino kusauda boy. Wadi kuti ndikutsvaga basa. Vedu yanozva pane basawo. Ndine nhumbu. Asi ndine spa 6 months. 3 months ndinombopusha. Watireka ndiende ndinokumbira mari. Because ndofunga munhu anenza kakwana anokumbira ake anokumbira basa asi kana simbeli kana muchizawo nditsvakirewo kune basa uri pa social media
Okay. But nguva zhinji ndisina data. Asi pawaishanda kurestaurant kune wifi ka? Vaiva newifi yapo saka pandine ndiri kumba ndisina data. Ipapa apo pawaita nhomba tongoti for the last 4 months or so. Wakamiswa rini basi? Na December. Saka tongoti January yese ndio yawagara usina data pamwe pesa uri pa social media. Andika sisimeni vangu vasatombovaziva topiwa namba neshamwari yako. Even waivaziva but autovafollow wako namba tuzopiwa because pete dambudziko asi waivaziva ako. Wakanituka kanga ne ghost rinonzi. Une ghost rinonzani? Mari? Ghost rako rinonzani? Ghost rako rinonzani? Ghost rako rinonzani mningini? Hello, uri kuninzwa? Ghost raunoshandisa pa Facebook rinonzani? Ghost rako raunoshandisa pa Facebook rinonzani? Stella takawira. Ndo ghost racho? Ndo Stella ndoshandisa pa Facebook. Wauna ghost? Okay. Ndafa pamwe une ghost name katipe stare ghost rako tuone. Zvakaoma. Anyway, tiri panapa. Zvandichaita ini ndakupinda namba yako pano. Andiva nehembe dzacho dzavana vokufonera. Andichika vokumusangana kana kuti vouya kudhuze vokupa hembe dzemwana. Andichika kuti ukwanise kuwana zvokubuda wakaputira mwana kuchipatara. Handizizve mari yerenti. Good luck with that. Varipo vachasundwawo maybe vachauya vachiti alright mari yerenti unobhadhara mariko? 1.1. Okay. Varipo maybe vachauya vachisundwawo kuti tinoda kubhadharira vanoya ndichada kuita enda kupinda namba yako. Handichika ndiri palive right now kuti vanhu vanzwe namba yako, vaone namba yako and then vanoda kubata vokwanisa kubata. Ko pauchazvara uchaita sei? Ukabhadharirwa renti mwedzi unoyu ko mwedzi unoyu unoita sei? Ndachingoona kuti zvakamira sei kana ndachingoda kuwana zvimapisi zvokundikwanisa kuita mapisi job. Kusvika mana yako ravai mapisi job achanobudepi nokuti South Africa iri kupisa. Pisi job robudepi? Kwadi kwenaumba? Yes, because I think mai vako ngato appreciate help yako right now. Wenda kumba wonozvarira kuna mai. Then after ukatotengesa zvinhu zvako zviri mumba vari kuroja imomo unoenda kumba. Then kana wazvara chaiko chaiko wosiye mwana ambokura mbija nombobatsira mai kurima mbijana. Kana mwana ati kurei wosiya mwana wacho unenge wakuziva zvavari kuita. Wobva wakabayiwa 10 years kuZimbabwe ikoko woya wotsvaga basa muSouth Africa woshanda. Hachisina. Good idea. So I think kuti uende kumba kuri nani? Unoda kuenda kumba? Ndoda. Unoda kuenda rini? Ndoenda na Machi. Muna Machi? Kweko zvinone kuchimbori pai? Iwo hauzodzingi usina bhadhara renti? Ndanda ngone kuti sezvo mazuva anga afamba muna February. Ndikangobhadhara February kupera kwaApril paFebruary. Kweko zvinone kuchibhadhara uchida kuitei? Nekuti hapana zvari kuita. Beta kuti ubuda hako kuende kumba. Ndokuti pamasendo chena anogona kuramba kasezvo ndandagara mazuva ndarava muna February. Ndotozobuda kupera kwaFebruary. Handizi kuti lakana uda kuenda kumba uzondiye uchidza ndokubatsira kuenda kumba. Uende kumba. Because uchawana tukona wagarira nemimba ichikura handisi kuchiona. Zvinoenda kumba chaiko zvitori nani. It's better that way. Because mwana achizvarwa pako kana ukaita complication yekuti waita kana operation chayo uchaita sei? Uchaita sei? Hauzivi kuti unozvara unodeliver sei mwana uyu? Kuenda kuna mai kumba kuri nani? Mai ndimai vako vanonopopota sachakugamuchira. Vakugamuchira then isana fresh. Kana muchinakigwa next time nesex iyi vasikana. Handitika ziva kuti wakavinge kuSouth Africa. Vakurume ava papa muno nyaya dzichitaurwa papa ndidzo yako yatove case history case studies so. Zvinoshanda kuti vakomana vanongoya voda chepakati vorova pasi. Ndo zvavanoita. Murume asina usafa wakavhura gumbo chivhurira munhu asina kukuroora izvi pamwe nemukadzi. Because kuti uone 35 iye ane makore mangani? 40. Aha, saka ukambona 40 years isina mukadzi? Anaye pamwe mukadzi ari kumusha
ku South Africa kwama girlfriends chita anenge achita. Ndapinda namba dzako anditika vachakubata vanokubata nditi tozotaura. Zvakaoma guys, handiti mai wakanyaya mainzwa nyaya nditi ehe nyaya mainzwa. Nyaya mainzwa. Nyaya mainzwa guys. Saka regai zvaunzi ndobika ndika tobatana mangwana nditika murarapo guys. Bless you. Tobatana mangwana ndika ndobika.